Time for nonsense. Hello guys, maskati akanaka, mangwana nakanaka, manira kanaka kumatima nenyika ngatisangane muchirongwa chezivara nhasi pano patinenge tichitaura nyaya dzinenge dzichiitika mukati mekurarama kwedu. Handiti pane vanhu vanenge vachiuya vachisheya nyaya dzavo. Ninjani salibonani dumelang ahe machirana budhi inonzichi bonjour kwese kwamuri koko guys. Ngatisangane pachirongwa chino zvakare. Sis nyalivingelela nonke ngisiti okay ndikuverenga message yanga yapinda. Okay, tichiti vedu we ngatisangane panapa patinenge tichinzwa. Chekutanga chandida kutaura chekuti thank you very much my diaries. I hope you had a very blessed weekend. Takakwana nditika ende chechiti tudangoti vedu we hanze hope well ameno zvafamba sei ari kunzi atorwa dei mwari vangomunzura nyasha angodzoswa hake zvakanaka ari mupenyu. And we are crying nenyika yedu dei vava zvinhu zvacho zvinonaka seiko. Ameno but zvangoda kuti isusuwo guys nesuwo tafunga kuti tibatsirewo kuti kunyika kwedu kwakuna asingadi kudzokera kumusha, tinoda kudzokera kumba tese guys. But mamiriro akaita zvinhu dei president manga muchionawo patinenge timbotaura ipapa apa mumbonyatsoona kuti ona Zimbabwe tiri kuchema, tiri kurwadziwa. Chimwe chatiri kuita izvi ibitterness anditika ibitterness iri kuitika kuti vanhu vese iri kuita kuti ibitterness iri kuitika kuti vanhu vawanikwe vachitukana vachiita zvavanenge vachiita vachidii. So president kana makatarisa please ngatiite ichi titirewo nyasha vedu we zvinhu zvacho zvoda kuti zvingogamuchira right. So guys pana patinoita zvepano handitika pano paplatform yepadairis tiri kuita zvepano. Kana waona zita rangu somewhere else please ngatitei zvatiri kuzvatafambira pano handitika kwawaona ikoko kuenda unoverenga ikoko wonyora wosiya ikoko woverenga wotutsira yako comment ikoko pano ngatitei zvepano please musativigire nyaya dzekune mamwe mapeji pano. Tikutoifamba nebhora redu tikutoita zvedu pano zvekune mamwe mapeji zvekupi please we don't want to hear about that. Izvozvi tikutaura about Hopewell kuti atorwa handitika. So zvazvo kunyorwa everywhere. So Mela chanyorwa futi kwakawanda izvozvi. So Zami chanyorwa futi kwakawanda, MDC nyorwa kwakawanda hazvishamisi. Let them be handitika. Isusu kana tiri pano toita zvepano handitika. So ndangoti nditaurewo kune another feni yedu yanga iri mucomment umu yanyorwa zvinhu zvinorwadza zvo but hatina zvatokwanisa kuita guys. We just pray and hope kuti anodzoswa in one shape akanaka handitika. So nyaya yandauya nayo pano nhasi guys inyaya yekuti vaiva vanotonga vana Judge Judy handitika imbomirai kana kumbobva henyu moenda kune mamwe mapeji koko kwatiri kutaurwa munogona kuenda koko kucontroversy inonakidza munozviziva. Munogona kuenda kucontroversy koko mumbonotutsira muchiita makuhwa ikoko muchinotaura muri koko panapa timboita zvepano. So please munhu ari kuyashaura nyaya yake and for today I have two parties and the accuser and the accused vese anditika the accuser anditika ndiye akatanga kundibata akati ndine ndauyawo ndine nyaya yangu yakamira yakadai anditika asi so Sis Melly don't care about Zimbabwe. Zvakutaurawo hameno zviri kubva nekupi. Tikutaura nyaya yekuti Zimbabwe pano apa but we are not talking about politics. We are tikutaura nezvenyaya ya Hopewell kuti we just pray and hope kuti he comes in one piece. Then somebody tells me kuti muri kutaura you don't care about Zimbabwe. What is that? Anyway, I'm not here to answer for that one. Anditika ngatite zvepano anditika and we are supposed to be Beverly Davis. I think you are on the right. You must be Beverly Davis. You are on the wrong platform. Atitaura zvinhu politics tinongotaura in passing. Hatigoni kugara pasi chapo tichitaura zvinhu politics pano. Tatotaura in passing. Antika kana tichita chisungo chedu semaZimbabwe sevana veZimbabwe kuti guys musi wa30 ngakutwe chakati tinongoita chisungo chedu. But we don't sit here. You don't use me kuti gara mberi kwekamera uti zvakati. Anditika because izvozvo atorwa ari one. Anditi atorwa ari ega. Hakuna mumwe munhu atorwa naye. The people who were telling him maybe whatever atisi kuziva zvaitika so far kuti what is happening handiti vanenge vari safe. So please atisi kuda izvozvo
toda kuita nyaya yepano. Taurani nyaya yatinayo pano ndiyo yatinoda kutaura nezvayo pano. Iyo yahopiyo kune mapages ariko achataurwa nezvenyaya dzepolitics. Kana tapedza pano we go there tonokomenta ikoko, tonotaura zvepolitics ikoko, tichibatsirana tichionesana kuti tingaita sei. Pano taurani nyaya iri sensitive. Nyaya iri a bit sensitive guys, anditika but accuser andibata akati ndo nyaya yangu iyi. I called accused wakati ini ndine side rangu, this is my side of the story. Andimona akataurawo side rake, andimona. So indikati handisi kuziva varuda kuti vataurirane pano. So zvandichaita I will call the accuser first, opinda pane rimwe line, and then we have the accused on the other line. Tonzwa nyaya yacho anditika, and then tona kuti how best can we move forward nenyaya idzi. Muri saiko vasikana? Muri saiko? Right, tiripo. Imi ndimi makatanga kuuya nenyaya mukati ndine nyaya yangu yakadai yandiri kuda kutaura. Ndikati aiwa regai tikuunzeisa, kana tanga tafonera imi mitsati tafonera the other party. Anditika regai tikwanise kufonera the other party kuti mese musangane asazoita zvokunzwa, angonzwa muchitaura nevoice, uchitaura nevoice rako iwewe, iye achizozvipindurirawo ega. Anditi alright. Okay, let me try the other number. Regard to try another number. Because nabotaura naye asi manje. Let me try another number. All right. Right, tanga tisingadi zvokuti bato 1 itenge kutaura nyaya yaro imwe bato risipo, but iri kungoringa haisi kubatwa ndisingaziye kuti zviri kufamba sei. Let me try chino zvavari kure ndikatry kufona direct ndodirwa airtime yangu, because vanozoti ko majaka nyaya yazotanga papi sei tisipo zvino ya pakaipa. Probably it could be network because vanhu vari kure. Okay. You have reached the mail. Okay, this is going to mailbox. Okay, let's try the second number and see. Tiri kukutsvagai kuwhatsapp amuko? Yelo ndiri kutsvagai kuwhatsapp Huyai kuwhatsapp zviri chipa kuwhatsapp because apa direct call ndikufana direct call mari ingatopera ndina mari mufoni. Okay, ngatiende pane network. All right, sharp. Right. Saka vari kuuya vari kuenda pane network. Vari kuenda pane network. Saka regaitimirire vari kuenda pane network kunotsvaga pane network kuti vauye ndofunga network ndo yanga ichinetsa sevanhu vari kure.
Regaiwa uye pane network. Mary Jo, thank you, love you, love you, love you, love you. Oh, my diaries, love you, love you, love you. Oh, my diaries, love you, love you. Hey. Atifambei nenyaya tite zvepano zvatafambira pano tozoita zvepolitics tabva pano zvemakuwa tichari ina nditodi kuzviwa zvemakuwa because takatosiya takabvako kumakuwa saka titodi kuzviwa handitomadi asi mukauya nedzepolitics idzi tingangowirirana because tine one common goal tese kuti zvinhu ngazvichichinja takuda kuti zvinhu zvichinje but kumakuwa chero anozviziva anotopinda chito inbox mangu nekuwa ndotomuti I don't like it, stop this. So the politics takatomirira kuona kuti kuda 31 apa kuda pane zvingaitwa here kuti zvinga pana akanga auya akakumbira page achiti ndokumbira kuti ndishandise page renyu kuti aite meeting wake pano nevanhu ndikati no papage azviite because zvakuita kunge page redu nderepolitics mukaitanga page renyu mukatanga kuita izvo zvamuda kutaura izvo kuti tiungane kupi vamwe vachiungana kupi touya ikoko touya kwanzi foni yenyu yatanga ndira ndise data. Let me put data as well in case. Ndaisa data. Let's see how it goes. Ndaisa ku data. Let's see how it goes. Ndaisa data. Brian Malone kasa kwana iwe. Family. Kwana iwe. Right. Masha Brooks Nave. Right. Regai titrack wafonere zvakare tinzwe. Tiyakuita here. Hello? Yeah, iwo ramba uripo tukuda kubata vangu vachiti network pavanga vari vangu vasina network vari kutsvaga pane network. Ine rain yacho no pa BP singaite nezvima uyu zvokuchipa wezve. Haya. Zvakachipa internet yacho haya zvakomenderesa kufoni kudata izvozvi. Right, get time number yavo. Ndofunga network kwava inonetsa. Zvinotozotanga kanyaya vasipo vozoti kunyaya yakafamba sei vasingagoni kuti vazvidefend. Okay. Right, so ngatichingoti network yavo ichiri kunetsa handitika vachatifonera ivo back isi zvotoita regai tichitanga handitika regai tichingotanga maini handisi kuziva kuti network yavo inenge kunetsa yavo yakunetsa futi regai timirire edu. My Jokonia. Right, you need to get up in our foot. Man. Network is it. Right, our back for now. Network yacho should look from Baseko. Our back for now. Avec Zimbabwe vachifona uyu network ichitiza zvinhu zvacho. Network inonetsa. Hello? Vanga vambondibhaza ava saka unoziva kuti chii vanga vambondibhaza saka network yavo inenge iri kutonetsawo zvishuwa because vari kundibhaza but pandotrai kuvafonera bheki haisi kuita ndikati ndifonezve pane iye umwe wacho uyu zve inonetsa saka isi rega tingoti nyaya utange nyaya
can you please tell us nyaya yakaucha kuti usumudze foni uchindifonera kana kuti uchiuya kwandiri Sis Melly ndauyawo nenyaya yangu yandoda kuti itaurwe padiaries. Nyaya yako ndiyei, yakamira sei? Can you please start from pekutanga chaipo uyatotudza kuti nyaya yako ndiyei? Manotibatira pakati. Ewe Sis Melly ndichatanga kutaura kubva pazvakatangira kuti vanhu vanzwisise kuti ndizosangana netsaona iyi ndakazana nevanhu ava sei. Right, hold on. Vauya, hello. Vanga vauya wani. All right. Yeah, enderera kumberi. So ndichatanga pekutanga kuti ndakazovaziva sei kuti ndizopindana netsaona yandakapindana nayo. Chakaitika ndechekuti vabereki vangu vakashayika ndichiri ne7 years. Saka kukura kwandakazoita ndatove double orphan nechekare. So ndakakuriswa nagogo vabereki vamai vangu ndovaindichengeta. Saka ndichiri kuprimary ndakakwanisa kuti ndipinzwe mubhimu nokubva ndabhadharirwa nebhimu kusvika grade 7. Saka ndaendeswa kuchikoro nebhimu kusvika grade 7 kuti ndichienda kuhigh school ndobva vanhu vokumba vatisati kwanise kukuendesa kuchikoro. So kuti ndikwanise kuti ndinge ndichibhadharirwa nebhimu inenge ichibhadharira mwana aenrola kare. So ndopa ndakamboendeswa kune dzainzama dzababa vangu. But ndasvika ikoko hazvina zvinondimirira mushe because handinambobvira ndakaendako kubva ndichizvarwa. Kwakatozotanga kuenda nekuti mama vanga vashaya, of which it was 7 years after mama has passed on. So ndakabva ndabva ikoko 2010 ndopa ndakabva ikoko ndakanzidzokera kugweru kwawakakura uchigara because havangatadzi kukuchengeta nokuti totochengetwa vana vevana vedu vasikana pano. So I had no option but to go back. Hold on dear. Hello. Yes, hello. Yes, makudinzwa good. Tachangotangawo tatati zvinototanga nyaya yacho itaurwa musati mavepo here zvino mauya. Saka chitongoramba makabata ndipane the other phone ndine the accuser. Andichika ari kutaurawo nyaya kutanga kwakaita nyaya imi muchazotaurawo muchitaura side renyu of the story. Saka tiri tose panapa regai tingoteerera tinzoti ari kuti kudii. Enderera mberi hako musikana. So in 2010 ndadzoka, that was uko kwandakaenda kwamadzababa vangu ndakanodzidza form 1 first term ndichigara kuri kumusha kuchivu. Ndobva ndazobviswa kumusha ndichiendeswa kwatete kuharare. Kuharare kuya ndikanogara navo imwe term vakati ni zvandikundira mhuri yandiwandira uchidzokerawo pambuya yako ndiri kuchengetwa vazukuru vangu. So ndadzokera kugweru vana gogo vakasvika vakati pekugara paripo asi isusu mari yekuti uchaenda kuchikoro hapana nokuti ni mbuya yako handishandi sekuru wako futi havashandi. So ndakabva ndagara. Saka neshungo dzekuda kuenda kuchikoro ndakabva ndachitanga kutsvaga mabasa mudzimba ndichingofambawo. Neshamwari yangu ndopa akazondudza zvomwe mai vaivo vaita accident vakakuvara akati hande kwavari vanogona kukubetsera kudini kuti utange kuenda kuchikoro, vanogona kunge vachida munhu anovabatsira basa. So ndasvika kuna mai vaiva ndakabva ndavaudzawo nyaya yangu semamiriro yakaita. Vakati ini kuti undishandire wadhiwa kuti uri under age, but what I can do for you is unogona kuti uende kuchikoro then ndokumiririrawo kuti upinde mubhimu. So mai vai ndobva vaitawo sekudaro, ndobva vanditsvagirawo mauniform nezvimwewo zvakangodaro kuti ndikwanise kutanga kuenda kuchikoro. So kuchikoro kwandakatsvagirwa nzvimbo kwai kukoba 3 ndichisvika kuya hedi ndokubva vati vanoda kuona vakabva vangoudzwa nyaya sezvairi. Ndobva vati ndoda kuona ma-previous reports ake. Aipapa ndida hangu kunyepa ndaigona chikoro zvekuti nyangwe iyeyu wachena uyu anozviziva. Ndobva vaona my-previous reports because ndaive pese for the past 2 terms ndandaita overall best kuchikoro zvandaidzidza. So ndopa ndakanzi uyu mwana uyu brain dzake dziri shapa angazviite kuti adzokorodze form 1 nekuti haana kuenda kuchikoro form 1 30 term chete hatichimisai muklasi yemaform 2 ongotangirana nevamwe vake. Then ndobva ndatangiranawo nevamwe ndakabva ndatopika. So nekufamba kwenguva woti first term yakunonopera madza kuti vachiramba vachindibhadharira mari yechikoro zvairaremerawo nokuti murume wavo anga asiri in support of zve-charity work. So ndopa ndakabva ndachitanga kuti ndiapplyirwewo for BIM and all that, but my-death certificate ana mai vangu ramai vangu rakatoshayikwa totally. Rababa uko kwamadzababa wakati rine mukadzi akanga akazororwa nababa venyu, saka hatina tichaita kuti tiri kutsvagire papasina ma-death certificate as proof kuti vabereki vangu zvechokwadi vakashaya. So that's how ndakazotanga kuve involved vamwe vanhu kuti ndichitsvaga kuti who can help me out kuti ndirambe ndichiendera mberi nechikoro. So I met this other girl aive student paMSU
ndobva ndatongotaurawo naye because aida munhu anomitsva kwache ndikati handipa gondo kwachiri kanzava vanhu vomba kwenyanozoti chinyi ndikati hanoo mari yachona ndiri kutoinida because ndoda kutenga mabhuku and all that zvekuchikoro ndobva handiti kana uchiti uri kunetsa kana nezvinhu zvekuchikoro I can help you kusanganisa nomwe musikana so handichazivi zita reorganization iyo aishandira but vaiita nezve-HIV and what so ndopatakabva tichigadzirira ndokukwidza kombi toenda kutononomuona musikana iyeye akaitawo sekudaro ndobva tanoona Sis Melly ndobva tataura nyaya yangu ndobva vata it's quite unfortunate kuti isusu organization yedu hatidhile nemaorphans and other vulnerable kids tinoita nezve-HIV what but munext office there are guys vari kuita izvozvizvi they might be able to help you and tinovaona that's how I got introduced to this guy so ndaenda kuya ndobva ndangonotaurawo nyaya yangu I'm not sure kuti maybe ndaive ndakatobata maripoti angu iwaya achena handichanyatsooziva hangu kuti ndakaenda nemaripoti here kana kuti ndobva tanotaura nyaya then ndobva vati tokwanisa kudini kukubetserai ende vakabva vaitawo saizvozvo pekutanga organization yavo yainzi Children of Hope Foundation ndobva vatouya kumba him and the other 4 guys neumwe mukadzi 1 that is 6 ndobva vaona vanhu vandaigara navo ndokuvazivisa kuti tichange tichimubetsera nemastationary zvekuchikoro kudidi neeverything chaanoda kudini kuchikoro and zvechokwadiwo vakabva vatondipa mabooks nezvimwewo vakatoya vakatotenga magroceries ndobva vasangana nevanhu vekumba ndobva vazivikanwa so to me they became more like my family vanga ndaitovaadressa as my-uncles so pese pandaiwanira mukana ndaitomboenda kumaoffices kwavo so nekufamba kwenguva about ndandiri form 2 form 3 form 4 ndokubva muna august kumba kwedu kwakusina vanhu vaendawo kumusangano wechechi ndobva ndasara nevamwe sekuru vangu so ndakabva ndatongota sekuru ndoda kuenda kushow tikanzi alright woenda hako ndikati asi ndoda kuenda kumba kwana Melisa nokuti kumba kwakusina vanhu Melisa ishamwari yangu ndobva vati alright it's okay unogona kuenda ikoko ndobva ivo vatozvitiwo vari kuenda kuchi kwavari kuenda kumba havadzoki so ndakabva ndatobuda tikaenda kushow tichibva kushow ndobva ndakatonzi naasavira vangu handei kuMhosva savira wangu was 4 years older than me so by then anga ari 21 zvakanzi hande kuchi kuMhosva hakuna nakidza hande unonokuona chichichi hauna problem yaunombosangana nayo nini then we went there akatotanga kutotaura nemafriends ake ari munzira yedu guys ndiri kuuya chichi tosangana papi then we went there tichibva kuya ndobva pafonerwa kunzwi yakubowling kugweru then we went there futi kubowling kuya tichitosvika kuya ndobva vanhu vaida kusangana navo vachinatanzia timire tikuya then vanhu vaya vakabva vanonoka kuya ndobva akabva azonditi ihona ango vakwako so kwaadi iye aifungidzira kuti this guy is my real uncle waanga asingazivi ukama hwedu huri pakuti vari kungondibetsera nezvekuchikoro we are not related by blood so ndobva ndikatomuti iwo hatibve panapa vakandiona ndiri panapa vanozofunga kuti hatiendei then iye akati aiwa relax chila hapana zvavanombokuita so iye naangu ava vanga vagara vachizivana from way back handiziva hangu kuti vaizivirana pamadhiri api but vanhu vaitozivana so akabva atoenda akanotaura navo ndokubva atozodzoka akabata bhiya zvikanzi hachimwe bhiya tatengerwa naangu just relax mamune makore mangana how old were you ipapo pamaita zvese zvokuendana nabowling club kupi how old were you inini I was 17 my friend was 21 ndiye ndandangoita take along my friend all right and you were doing form waita form chi uchikoro wanga kuita form chi kuchikoro ndandiri O level okay all right ndandakutoda kunyora ma-exams e-O level all right enderera mberi so patakatomuona iye akabva adzoka akabata mabhiyazi zvikanzi aiwa tondowari ndinewe you are safe hapana zvaunowana plus angu vako is a free man just relax hapana zvavanombokuita vambokurovi kati no it's fine because then singade kudisappointa munhu anenge achida kundidini anenge aine shure yekuti ramangwana rangu rive rakajeka ndobva angoti it's okay these things they do happen I started drinking paya akusvika zvakutozongonakidzawo just went with the flow then ndikati kokela kumba hatisati akuenda here because transport inopera ndobva akadzokera futi kunotaura naangu ndobva adzoka zvikanzi aiwa angu will take us home iwewe just relax asi munhu aendawo kumba kwavasawira ndikati there is no need for me to panic regedza ndidini regedza ndingonyarara ndobva ndakutongonyarara after some time
aipapo ndandatozonoka ndopa zvakazonza makwenda kunorara kupichi apa wangotonoka nedoro manje waimwa ripi racho waimwa ripi Handers gold Handers dry okay so ndopa ndakabva ndatoti rega zvikanzi handei muri kunorara kumba kwaangu iye ndokubva atongoti zvikanza kunorara kumba kwaangu its better than kuti tiende kumba kwedu kumukobva kumba kwaku 13 zvika panoti tiende kumukobva this time tonotanga kunoka madhoo sekuru redu anenge varara because kumba kwavo aiti kuna sekuru vake chete ngati no its okay zvikanzi ava ndiangovako at least we are safe hatisi kuenda kumba kweestrange inini I trusted this person with my life. He was more like an uncle to me. Zvisiri zvekuti ropa or what I considered him family. So takabva tatongoti no it's fine vaitova nemamwe mazimbuya vaive nawo mazigadzi ndikatoti haiko kumba kune mazigadzi ikoku kuti noni harega tidini tiende ndobva tatoenda kuya saka mazigadzi aya anga ari pai magadzi anga ari pai mazigadzi aya aive navo zveanko aive nahanko avo vaimwa vose kubva undiri ikoko allright vaive vese iyo angu ava ndo vaive nemazigadzi avaya avenoti aive matenants avo macotenants or what kuti aigara vese handinyatsonzwisisi kuti vaizivirana papi but maziva vanhu avaive navo ivo so takazongoenda then ivo vakadzi vaiva ndobva vasvika ukapindawo murumu yavo isu ndobva taratidzwa parumu yedu namedlisa zvikanzi pindai mudini murare so tarara paya inini kurara kwemunhu akatodhakwawo ndobva ndangorara ndobva and then I passed out saka after some time ndopa ndikazotanga kufila kuti no pane munhu ari kuita senge there is a weight on me pane munhu ari kuita senge ari pamusoro pangu saka ndirwise but kuti ndirwise ndandisingakwanisiwo nekuda kuti ndandisina simba ndandakadhakwa zvekutoperedzeka nedoro so ndobva zvangoitika ndobva zvatongodarika so makuseni manje ndakamuka ndichita sekuti ndichimuka makuseni it seemed like it was a dream because zvinhu zvekuti unenge uchitanga kubatanidza zvinhu zvausiri so sure about ndobva ndiri kuona takangorara titu nasarura wangu ndopa ndiri kuzama kudai ndiri kunzwa kuti kana izvi hazvisi zvega zvinoita sekuti pane munhu anga akatonditsimbirira zvekudaro ndopa ndiri kuchibata ndiri kuona kuti handina kusimira kuzasi ndopa ndiri kuona handina kana bhurukwa mumachira maitove nekondomu rairatidza kuti rakatombozama kupfekwa ndobva munhu aribvisa risati rashanda saka sahwira wangu ndopa ndakangomuti akangoti nhai zvaizva zvokungotoshamisikawo then I just kept quiet ndakapererwa ndakagumirwa I couldn't speak unonza kuti kutanga kuti pamba pekuti hautozivi kuti panogara vanani who might have done that handi munoona so tichimuka makuseni ivo ndobva vatoti achigadzirira ndokusiya mutown then nasahwira wangu ndobva tatopinda mutoilet ndobva ndageza ndakageza asi misodzi chaiyo wethreatening to come out but ndakangozvishingisa kuti handingataure then tazobva paya vakanotisiyawo mutown nasahwira wangu ndokubva tatoenda pasaluni akati andoda kurukwa musoro so takatogara musaluni muya ndobva zvakatanga kuti that's when reality kicked in kuti no I've been abused kainini zvinhu izvi zvatoitika kaizvi pandakatanga kuchema sahwira ndopa akati usacheme una dzemuvanhu unototi vanhu vazive kuti chii chaitika here alright talk to him tora foni yako musendere message uyu ndiaitovewo nepfungwa dzakamutsaka ndobva ati chivaudza kuti I know what you did I did exactly that ndokubva ati ndobva iye atoresponda quickly you don't really have to tell anybody kuti ndizvo zvaitika you should keep this to yourself in a commanding manner yeah so I started questioning myself kuti alright fine even if I'm to speak ndinotaura nani ndiani achanditeererawo considering the circumstances zvaitika kuti tisu takaenda kumba kwemunhu at some point I blamed myself kuti ndakabvumirei kuenda kumba kwavo in the first place so sahwira ndopa akabva uye azopindura kuti ango vakati you don't have to get pregnant you still have to go to school so ndobva vati ndiri kuuya nemari yemamorning after vakatouya nayo mari yachena vakabva vatotipa mari iyayo then ndobva mamorning after yayo kuti ndiende mufamasi inini nezera zvasingaiti ndobva ndanotengerwa mapiritsi ayo kuti ndizive kuti ndiwo andikatengerwa kana kuti chii ndaive ndisingatomaziviwo mapiritsi ayo ndobva ndakabva ndangonzi tora umwe ndobva ndatora ndobva ndamwa so about 3 ndobva ndangozonyarara nyaya iyoyo I lost contact navo ndakabva ndangozvidistance from them since that time ndakave distant from them kutongokata communication navo ndandisisatauri navo like I used to kana zvekuenda kunovaona ndakabva ndatongomirira ipapo that August then muna September October ndandangove munhu uya wekuti ndichataura nevanhu ndandakotocinja ndiri munhu ari very talkative ndinotaura but kubva panguva yayo ndakachinja
ndandangotove nestress ndandave depressed ndisakwanisi kana kuti kudi. After 3 months ndopa ndakabva ndaona kuti ndine nhumbu. Vanhu vekumba ndopa vakabva vatanga kuona vanhu vakuru kuti ndakanganisika. Ndobva ndatonzi muridzi wenhumbu ndiani. Ndichazvitaura kuti ndakabatirwa nasekuru vaya hazvichatauriki. Ndobva ndatodzingwa kumba zvikanzi kana usingadi kutaura kuti muridzi wenhumbu ndiani chibva pano. Kuti ndiende kwaari, I couldn't go there. He was not my boyfriend. He was not someone wekuti I was in any relationship naye zvekuti tingadai tainzi takambofambidzana o chaive chijairira chekuti tairara tese. No, that was a one night thing chakangoitika chekuti vakandibata ndakadza kwaudaro zvikaperera ipapo. So kuti ndiende kwavari ndinovati ndine nhumbu ndakatadza. Kuti ndiudze vanhu vekumba kuti ndozvaitika, obviously vaingomudana vomutitorana nemutoro wako. Because vanhumba kwedu panyaya idzodzo vanga usingajaidzi nhasi avajaidzi. Vanongoti munhu ngaende kune munhu ane musengwa wake. So ndakabva ndangoenda nemwe shamwari yangu aigara ega. Ndakanomukumbira kuti ndokumbira kuti ndimbogara newe ndikwanise kunyora because aitoziva nyaya yacho zvatoitika. Akatombonditi dai wangotaura kuti ndozviripo, at least waiwana kubetsereka. Ndikati I can't even go and stay nemunhu wandisingadi simply because ndine nhumbu. Ndokuzobvira wako abusiwa kaikokoko. No, I can't do this. Vamwe vakatomboya nepfungwa dzekuti bvisa nhumbu, but inini kuti ndibvise ndandisingakwanisi chivi chekuraya chisi changu. Ndobva ndatongozogara nemusikana uyawe kusvikirawo vanhu vakutaurisawo hama dzemusikana dzakutaura kuti hazviite kuti ugare nemunhu pamba because yanga ari it was a child headed family. Saka hama dzavo ndo dzakati shamwari yenyu ngaipi munhu ane nhumbu irisk anogona kufa. That's when I talked to this other girl aive kuzvishavane ndichiti ndoda kugara ndichinyora ndozoona kuti ndodi ndapedza. Akataura namama vake ndikatombonogara ku3 kuya ndobva ndagarawo kusvikira shamwari yangu azonditi you can come here angatoroorwawo. You can come here ndugare neni kuzvishavane. So at some point ndakatombonyora ma-exams ndichibva kuzvishavane. I missed 2 exams. Ipapa I think ndakamisa maths negeo ndozvandisina kutonyora because of kutravela. Ndasvika time dzaienda. So after that I had to find futi kumba kwekugara. Ndakata move from one house to another because kumba kwedu vanga vatodzidza vakati usatodzoke zvakambose achide kana kuona pano. So ndazobva kuya ndobva ndakabva ndazonzi nemurume wasawira wangu mainini as much as we want to help you vanhu kumba kwenyu should know what happened because hakuzi kuda kwenyu it was abuse. We were wrong kuti makabuda makaenda kwamakaenda but at the end of the day nyaya ngaiteurwe sezvairi. Ndobva ndakabva ndikaenda kumapurisa ndikanoti inini vanhu kumba kwedu akandidzinga ofuichi muridzi wenhumbu wachena haatodi akatotiza tichii. Ndobva ndazoperekedzwa nemapurisa kunosvika kumba. Ndobva vanhu kumba vataurwa navo nemapurisa from VFU unit ndokundigamuchira kwavakaita kudzoka kumba. But vakabva vati iwewe takukupa pekugara asi zvekuti nhumbu yako mapreparation uchadini unozvionera. So by then I was just 17, no basa no nothing. Hakuna kwaunokwanisa kuenda unoshanda. Apa dumbu rachenawo rara kukura. I was carrying my twins and fortunately one wachena akafira zvake mudumbu. Ndokubva ndazobva ipapo ndobva ndaudzwa nevamwe zvekuya kusouth. Vanza kune machechi anogara vanhu unokwanisa kuenda ikoko unonotsvaga basa kusouth mabasa anowanika. So by then ndaishandisa foni extra. Ndokubva ndatobva kumba sendinoenda kuchipatara because ndairwara. Ndokubva ndabva kumba sendingoenda kuchipatara ndokubva ndakwira bhazi ndakananga kubeit bridge ndichisvika kuya ndobva ndangoteedzera madirections andakapiwa. Apa angu wanga wavaudza here kuti ndatori nenhumbu kana kuti ivo sezvo vakanga vasiya mamorning pills mamorning after vakangofunga kuti munhu zvatove sorted? Ivo vakangofungidzira zvatove sorted. After that saka una uvaudza. Alright, okay. Ndakanambobvira wakakudza ndopa ndati paya kuti uende unovaudza kuti ango ndine nhumbu unoita sekuti kwandiri zvasingatoiti. I couldn't even face him after that. So ndakangozvinyararira pesa apa. Ivo havanambobvira vakazonditsvaga kubva ipapo pazvaitika. He just distanced himself from me. Vese almost everyone kubva kukuru yavo. So I didn't kubodza kuti nditi ndinovatsvaga or anything. I was just focused now on myself nenhumbu yandandave nayo. So ndopa ndakazotoenda kusouth kuya ndikandogarawo pachechi but ndakabva ndazotanga kuita macomplications because of depression. Kuenda kukliniki kunodai ndobva ndatotanga kunzi there is internal bleeding uri kubleedira mukati what. Then I had to go kuhospital. Pandakaadmitiwa sister yangu yaigara kupolokwani ndobva vafonerwa because ndiyo ndandanyoresa papa next of kin. Ndobva vanzi mwana ari kuita maproblem akati aidai. So ndakabva ndatoti ndichidistance
ndakabvunza kuti nhumbu ndiani zvakazofamba sei handina ndaisakwanisa kuzvitaura but vaingoti vakati vataure nyaya iyoyo yekuti mostly ndaichema so vakazopedzisira vasisatauri nezvazvo so after ndagara navo after some months ndopandakazoenda kuclinic for deliver ndakatoadmitiwa bp yakatoshuta vasizanzwi ati bhiti yemwana imwe yacho inzwikira kure ndopandakabva ndazobetserwa ndaitofangwa kuenda kutheatre but then miraculously ndakazoita natural birth so pakuzopusha paipai one mwana akabuda ari deformed then ndokubva vangotora vakaisa kwavakaisa then the other one ndiye akazobuda ari right but yakatozoita assisted delivery because ndandisisakwanisi kufema ndega on my own saka ndandakabva ndaiswa paoxygen then ndobva vazopedzisa process yacho ndobva ndazongotoona hacho mwana then after that ndopandakanogara ndakadzokera kumba vavatangoramba tigara nasisi vangu but then ndakabva ndatongozoita macomplications ekuti mwana chitonetsana nhasi ndakatozoita post delivery bleeding for 3.5 months because of bp nanhasi so nditongori nayo bp yacho nainotongonetsa so tichigara kumba kwedu kuya after 3 months mwana asimbawo zvekugona kufamba ndakamuzvara muna may musha 12 may muna august sisi ndobva vati atichande kumba unoratidza vana gogo mwana nokuti ini kuti ndibate mwana ndandisingatokwanisi ndakaitwa 27 stitches kugara chaiko ndakatanga kugona kugara mwana toine 7 months pese apa ndaingogara nesaiti singakwanisi kana kumusumudza ndaitonzwa chindiremera apa futi ndichingochururuka ropa ndopandakazoenda kumba nana gogo kuti ndikwanise kuwana vanhu vanondichengeta ndiwane futi vanhu vanondibetsera kutasa mwana so ndisvika kumba muna that august gogo vachingoona mwana vakabva kuti isusu zvekuti tiswere tichitaura zvakaitika kana kuti kudi haudi chiudza muridzi wemwana uye because tese tiri kuziva kuti mwana uyu ndiwani ndopandakabva ndamufonera vo angu apa ndakabva ndavafonera ndikati ndokumbira kukuonai tikanzi kwakanaka ndikati ndokumbira kukuonai zvoda kutaura in person tikanzi auraiti ndichakuona saka akaramba chingoti ndicha then kusvika ndazofona akati ndakanzwa kuti une mwana ndiwani ndandosika ndati ndokumbira kuti titaure in person achitotitaura over the phone ndopa vakabva kuti mwana wacho ndiwani ndikati ndiwenyu ndopa vakati uraiti ane mamanzi mangani papa anga kutotena 4 ndarakapinda mu4 months zvikanzi uraiti ndobva akata foni ndobva azofona bheki futi svika saka panga uine nhumbi wanga usingamurari here nevamwe vanhu uine nhumbi yangu ndikati no zvikanzi wakati undudza kuti wanga uine nhumbi ndingadai ndakakuroora haisi nyaya yekuti this is not about me nyaya yekuti ndangotiwe mudini muone mwana chete then he came akazoona mwana ndobva anditi usaudze vanhu kuti une mwana so pese apa sisi akabva kuti inini pangu ndakasakura ndakazunza it's about time muridzi wemwana takes responsibility akwanise kuti achengete mwana wake because already ndaspenda mari yakawanda une medication ine mwana wacho munhu ngachengete mwana wake ndobva ndakati mwana hana chainacho ina handiendi kubasa handina chandokwanisa kuita which handina anyone who can support me financially he knows my situation better kuti ndairarama sei kusvika vazosangana neni akati no it's fine ndobva ati ndichakufonera ndikapinda mutauni akandipa mari akandipa by then ndandisa ndaziva nezvemukadzi wacho kuti munhu akaita sebhati angandiudza kuti akaroora so ndo pandakabva ndazofonerwa nemukadzi wacho zvakanzi mwana wako ane mamanzi nditalende here ndikati iye zvikai mwana wako ane mamanzi mangani ndobva ndamuudza paya zvikanzi oke ndini mukadzi wani wabhevhali saka ndoda kukuona ngati no it's fine you can come and see me ndobva vauya ndakatonyepera gogo kuti uyu munhu ndevamwe veorganization yaindibetsera nezvekuchikoro saka vaya kuzondiona gogo vakangoti pakadini pakanaka ndokubva vatouya ndambotaura kuti ndiye mukadzi wemuridzi wemwana ndokubva auya tikatoenda kuseri we just go talking akatoti dai ndipe mwana ndigare naye because iwe uchada kuzoroorwa nekufamba kweupenyu knowing my own life kuti ndakakura ndichiita senenyaya yekurerwa mubereki wangu ashaya ndakati ini hangu kuti ndikupe mwana handikwanise zvika you can give me mwana anenge asina kuuya kudevhosi nesi anongoya urarama nevamwe vake inenge uchizopota uchiya uchizomuona ndati ini hangu handidini handikwanisi so ipapo akabva ati chese chinoda mwana saka abva ipapo vakabva vaenda asi ataura nyaya yake yekuti ndoda kuchengeta mwana then ndokubva aenda ndobva vazondifonera futi this other day kuti toda kukuona vari vese yeni murume nemukadzi ndaitove ku16
kwavamwe maiguru vangu ndobva vatoti hatikuoni ndobva ndati huyai kumashopu huyai pa16 pamashops handisi kumba then ubva taenda tikanovaona ndikatoenda nekazini yangu but that time ininiwo zvekutaura zvaitondinetsa by that time ndandisati ndanyatsokuzvigamuchira kuti ndo zvazvibvave ndatove nemwana this is what really happened to me ndokubva tatosvika paya vakataura tanga kutaura nyaya dzavo mukadzi wacho ndopa akanditi murume wangu told me exactly what happened everything this was not rape pesa pa ndandisati ndatombo zviri along those lines kuti no this person abused me I was trying to get past that kuti this person slept with me without my consent akandirepa ndandisisine nazvo inini ndaida I was trying to heal kuti ndingosiyana nazvo then I focus nemwana chete but iye mukadzi she brought that up zvakabva zvavhura maronda ezvese zvakaitika kumashure I just kept quiet kazi vangu ndo vakatozotaura akati imi budai mucomfort zone yenyu and admit kuti munhu makakanganisa chengetai mwana wenyu ndobva vatanga kutotaura kuti akandudza zvakaitika akati slept with you 2 rounds what ndini heya I know it's fine ndobva ndangotonyarara ndobva takasiyana navo ndobva vaenda kumba kwavo so ndopakazonzi nemukadzi uyu on another encounter futi ndobva ndavaona mukadzi ndobva akazoti anything chaunoda you talk to me you don't talk to my husband because ndotokusuvira adhautari ukaramba ukaita zvekutaura nemurume wangu kuti mwana anoda chakati nechakati ndine muchato kaini ndakatochata saka ndinotozokusungisa kuti uri kudanana nemurume wangu kuti achihure nemurume wangu so pandakazoona kuti vakundinyanyira that's when I contacted one angle of mine I see close relative it's a distant relative yedu vaishanda rural police camp ndopa ndakanotaura navo kuti sekuru inini zvinhu zvandakuitirwa nevanhu ava handichazivi kuti ndinoita sei because iko zvino vanga vambotanga vanditi unotaura neni kuti mwana ari kuda chakati nechakati nechakati I didn't have a problem nekutaura naye mukadzi uyu but August September muna September tifanga kutaunze mari yemwana haana kuiunza akanditi ndipe nhamba dzeiko cash then ndandisina line ranga registered muzita rangu because by that time ndandisina ID ndova ndakumbira mukomana egara panext kuti ndokumbira kuti mari iiswe muline mako then tonoita cash out undipa mari akati no it's fine use my number ndakamupa nhamba zvikairi kunipa nhamba dzetu komana twako chichi ndinotoda nhamba dziri registered muzita rako what then that September hapana chakauya tamuna October ndopa vakazotanga futi kuti murume wangu adhautari ndinokusungisa achitaura all sorts of things nekundithreatena ndopa ndakazoti kuna sekuru sekuru I think you should hear what happened sekuru handina kumbova dzangu zvese into detail ndaive ndisiri comfortable kutaura nezvazvo because ndandisingadi kuti vanhu vandijudge or anything of that sort so sekuru ndopa vakazongomudana because iye bhevha iramba kuya kumba kuzoonekwa nana sekuru kuti ndiye muridzi wemwana achiti ndakaomberwa kunzi mukwasha kumba kwanatoneti saka ndikazoya kumba kwenyu hazvitomboiti nditori mukwasha wekumwe kunhu baba vakazodanwa nasekuru handizivi kuti vakataurwa navo kuti chini and the other issue yavakadanirwa nyaya yekuti antonet should not use marital certificate kuti atraye kundichoka kuti ndisakwanise kutaura anything about mwana so nyaya paikazodzoka kumba pavakazouya kumba vachitaura kuti uyu ndiye muridzi wemwana Anto was on the forefront akatouya nemurume wake akatoti gogo yakawanikwa mubhawa uyu zvakazenge zvakazodai achitaura nyaya yake achiteyama zvake asingatauri maevents of what really happened gogo ndopa wakazoti izvo kwekuba waitora munhu wekubhawa vekuchechi vakanga vapera here muri kuti chinyi baba vemwana uyu ndiani ndopa akazoti ndini baba vemwana ndandaizodzisai kuti chese chinoda mwana ndini ndichaita kata for it then ndokubva zvavo vazoenda so vanhu vekumba vazoudzwa nasekuru kuti this is what is happening uyu Antoinette ari kushungurudza uyu nekutaura at the end of the day hazvisi right because uyu munhu agara ari kutosuffer from BP otherwise mamigrants ari kuswera achiita yesa kutaurwa nemukadzi uyu vanhu ava they are way older than here but by then I was 18 zvanzana they are way older than here hazviite kuti vataure is there no any other way yekuti mwana uyu tingaone kuti mwana uyu is being catered for or what that's when vanhu vekumba vakazongoti go for maintenance usiyane nekutaura nevanhu ava directly because at the end of the day unogona kupedzisira wakanganiswa kana kupedzisira wakuvadzwa because vanhu they can do anything unoona madrama anoitika aya including vakadzi vevanhu so it's not safe for you kuti urambe uchitaura nemunhu anotaura zvinhu zvakadaro so ndopa ndakabva ndazoenda kumaintenance that was muna December musa 28 December ndakaenda kumaintenance kuti kugweru iyai so ndasvika kuya ndakapiwa maforms andakapiwa ndikanzi chienda kumusasa project vanonokubetsera kufila
So I went there because ndanditorina kana clue yekuti ndinonyorei ipapo ndobva ndaenda kumusasa project kuyakuya ndichisvika kuyakuya ndokubva vangotanga kutaura neni. So mukutaura muya ndobva vakati how is the accused said to be the father of the child? Vaidanana here angari mukomana wako here kana kuti chii chakanyatsoitika? Then ini ndakabva ndavarondedzera kusangana kwandakaita naBev nezvese zvakazoitika. So ndobva akabva panzi nemukadzi uya this is rape. Uyu munhu ava kurepa uyu kukumbira pekurara handikukumbira pekutirwa mukadzi, and given the nature of your relationship yamaive nayo, you should have just respected you as a niece because uri munhu waibetsera from kuti mukwanise kuenda kuchikoro. Anyway, chichiita zvemaintenance ndakabva ndatopiwa mari yandakapiwa ikoko kumusasa project kusvika ndozoshandisa for transport kuda kuti uzodzoka. Then handina kukwanisa kuti ndizodzoka because ndaifanga kuti kudzokera kuhospital kuenda kunotariswa because masiticha angu they took time kuti apore because of bleeding yanga isingastopi, it was severe bleeding. So ndaifanga kuramba ndichienda kunochekwa masiticha aya. So ndobva ndakabva ndazongoenda kumba with then finalized zvemaintenance zviya. Vakauya iye murume nemukadzi andoneta kandituka sei kumaintenance court. Zvakanzi this maintenance wanyora 300 yokuita sei chipepa chawazadza ichi chipepa chawanyora ichi ndinochizadza neniwo ndotochinyora inini ndakachizadza. Vamwe vakadzi vangu vakangogara ndobva vakazoti usiwakufarisa here iwe. Vanhu vakuru vangopindira vamwe vakadzi vangu vakagarapo. Then murume wacho ndobva azongoti nyarara. Ndokubva vauya nepayslip yanga ine $243 pay of which it was fabricated, that payslip. Inini ndobva ndangonyararawo. But the only amount we can give you is $50. $50 inokwanei? Ona ina handisi kushanda right now kumba ndangonzi wauya une mwana wako tsvaga kwekugara. I need to pay rent. Ndese munozati handiendi kubasa, mwana uyu mudiki ndinomusirani. Ndikudawo mari yekuti ndikwanise kudini kuraramisa mwana at the same time ndinowo pekugara. Then ndopavakazotaura iti ndinokupa $100. Then we settled for that $100 muna 2015. So that $100 yakabva yatonzi with effect from 1 January 2015. Because the maintenance court yakaitwa muna 2014. So after 2015 kudaro ndobva ndazongobva kugweru ndobva ndaenda ndikanotanga kugara kuHarare. Ndatobest kuHarare because kumba ndatonzi hapa chisina nzvimbo yako pano chizviitira life yako, wakura iwewe watoone mwana pana tichakwanisa kuramba takakuchengeta patikakuchengeta mai vako vakusiya mudiki padarika. Ndakaenda kuHarare. I was struggling nanhasi I'm still struggling because handinowe kuti anondibetsera kana kuti chii, but I tried kuti tisurvive nemwana. So after some time muna 2016 zvinhuwo maprice akabva atanga kungokwirawo. Vanhu ava they don't even bother to ask kuti mwana ari sei zvazodini. Mwana akarwara ndikafona mwana arwara zviri serious because angaita mudumbu muri sevhiye muya akunzi ari kuda kukwanisa nowati ndaenda kuhospital kwe hapana chandapiwa chisvinhu chinobetsera. Ndobva ndaenda kwaprivate ndanyorerwa mushonga. Ndamufonerawo zvikanzi wadzokera kugovernment hospital mahara, vana vanorapiwa mahara. Havasi kunzwisa kuti mwana uyu kuti anzi anorapika zviri right, hakuna zviri kudini zviri kubetsera. Then ndopakazoitawo vamwe vanhu vakangondibetsera ndobva mwana awana kurapika. Nekufamba kweupenyu muna 2018 ndobva ndafona mwana akutanga kuenda muna 2018 mwana anga aite na 4 years. So ECDA yaitangira pa 4 years. Ndobva ndakati mwana akuda kuenda kuchikoro, mari yari kubhadhara haichakwani. Saka ndinoda kudzokera kumaintenance court kuti ndinowedzera mari. Munokwanisa kuwedzerawo nemari. Ndobva ndiudza point blank kuti handikwanise kukuwedzera mari because inini ndinotoriwo nemhuri yangu inotochengetwa nini. Saka izvozvo zvidini wozvionera. So kuti ndidzokere futi kukoti nemafabricatera akambota futi payslip, ndakaona kuti hazvina zvazvinobetsera because ndikadzokera kukoti vanongoya nefabricated payslip yavo iyoyo ndodini zvozodini. So ndobva ndakazototangawo kuhura kuti ndichengete mwana uyu. Ndabvawo chaiko kuti ndonganidze mari yekuchengeta mwana iye ari ikoko. And akati he made it clear kuti hanina chaanoda kuti ari associated nemwana uyu. So that was 2017 mwana achita ECDA akaenda kuchikoro. 2019 ndobva aipinda ECDB, but nekuda kweperformance yake kuchikoro ndobva zvakazonzi new curriculum yadini yawedzera masubjects. Saka kuti mwana uyu acharamba achinzonomedza grade 1, he might go for grade 1 but munenge maremedza pfungwa dzemwana chichi. So last year angari ECDB, but this year futi ndakatozomudzokoredzesa ECDB
waiti GSS maintenance hanzi inotokwana yakadaro haatomborinei nazvo haafungi kuchengeta mwana owati furthermore anofamba achingitaura muvanhu beit last 2018 akatombotsiurwa neshamwari yangu emelisa hanzi iwe Beverly aunyariwo here chengeta mwana akati talent is a psychopath hatauriki naye ndezvakezvo ngaune kutamba nemwana wake yeye. All right, Talent. Thank you very much, Tanzwa side track of the story. We have Beverly on the other line. Before Tataura Nekwenda Mberi, let's hear Beverly side because Panenya said there are two sides. There's two sides of the story. Anditika. Beverly, hello. Yes, hello. Muriseya that. Mama katerera Nyaya ichitaurwa na Talent pana panditi. Yeah, and right, pane chamunopokana nacho here kana pane chamunoda kututsira here? Yeah, ndofunga ataura divi rake saka ndingaona mukana kuti nditauro divi rangu. Ndosaka mauya pano taurai zvenyu divi renyu takateerera. All right. Panotangira Nyaya. Talent maziro andakamaita ndekuti shamwari dzangu dzaishanda mune organization yawo yabatsira ingari organize NGO ndoko waishanda. Saka pandakatanga kuona Talent ndakanangovhizita shamwari dzangu kuofisi kwavo vakatonditi uyu anonzi Talent apa havanambotaura zvakawanda vanoti uyu anonzi Talent vati Talent ndopandakaziwana ipapo ndo pandakatanga kumuona. Then musi wachona pakazoitika Nyaya indaitobva kubasa ndaichaisa na10 kubasa kwangu 10 dzemanheru saka ndabva kubasa ndambopfuura ndichi nepabhawa ndimwendese nemunhorwa madrinks 1 ndozoenda kumba. Ndasvika pabhawa baibai ndatozvitengera doro rangu ndakutoona ndakagara pakaunta baibai. Shamwari yaTalent Melissa ndo wandainyatsozivana naye bhozi mukufamba taingozivana. Vauya akati tokumbira kunorara kumba kwako nhasi katina kwekunorara ndadaiwaka hamukwanisa kunorara kumba kwangu bhozi ndine 1 room. Saka amusirimi makavatengera doro ravainwa pavakauya kwamakasangana kubowling club? Ndakatoona vari kubhawa kudhara. Makavaona vari kubhawa kudhara. Alright. Saka ivo vakazongouya vakukumbira pekurara chete? Kukumbira pekurara ndikatouza kuti ini ndine 1 room. Magumbezi zangu hatokwani kuti ndingaende nemi kuti tingaite mwedzi handikwanisi kuita anything handikwanisi kuenda nemi. Ndoba wakanikumbira kuti tokurotengerwa doro tokurotengerwa round. Asi munhu unongotenga ungoti already kandikutengera zvanzi ngatimboenda timbotsvaka-tsvaka. Zvatoita ndikatokontinya ndikavatengera round rere ndikatokontinya nezvandaita muri chitozvimira. Ndakuda kutoenda ndofunga ndapinda kubva kuma11 ikoko. Ndada kuenda kumba I think it was around 2-3 ndakutosunga ndakubuda vadzoka futi. Svanzi tasiya kwekuenda tombori kunorara handikwanisi kuenda nemi bhosi ndine 1 room. Svanzi hasina basa handitese mutonorara tese ndadaiwaka hazviti ndine 1 room munorara papo hapana pamwe pekurara zvadaiwa hasina basa. Ndazongopedzana kuti alright fine handi ndikatoenda kumba kwekwe ndasvika kumba manje. Mamuri 3 kana kuti pane pataurwa kunzanzi papa pane vakadzi vaivepo handisi kuziva. Mumwe angari bhozi imba indaishandisa imwe room. Okay. Mune yanga ishandisa imwe room. Alright. Ndaripo ndomumwe wandakaonepa. Saka makabva nevamwe vakadzi nevasikana ava nevamwe vakadzi kubowling club muchinda kumba? Wanga nemota yavo waiuya nenzira yavo bhozi takasinamboenda tese. Alright. Wanga zvinhu zvavo vane mota dzavo. Okay. Ndamboenda nchinoziva. Okay. Ndasvika kumba kwekwe ndikati asikana apa ndo pane Nyaya manje. Mistake yakaitika ndekuti ini nangu ndagara nchida shamwari yake Melissa kungoti umunhu yangu ndaingofarirawo nenguwawo. Saka tasvika kumba kwekwe ndati wasikana manje waona izvo zviripo evi ndomubhedho saka patatazozvanza hatina basa ngatirarei. Inini ndapinda paipai semunhuwo angachida munhu wake uye shamwari yake Melissa ndakaedza mamoves angu pane musikana uyoyo kuti Melissa chichise Melissa akavati ina handisi kuda asi Talent anoda ndaona
kwaitika nyaya. Saka shamwari yakupimba uko. Yakati hai haina ndisikuda ndaona talent anoda. Saka zvinhu zvaitika makarara pambedha 1 muri 3. Pambedha. Anonyepa bheza ndikataura chokwadi. Talent imbomira takupa mukana ivo vakanyarara tichadzoka bheki kwauri. Right, endererai mberi. Tiri pambedha pepe tiri 3. Ndaedza kunamilisa kandowandaida kandowangari target yangu chiti hauichi chimokondoka nachiziviwa ichi ndo chandore ichi. Chimokana haina ndisi kulava enda kuna talent ndio anoda. Ona kudaramba saka ungozoti nemabhias namono mabhias kandauza kuti uko ndaenda kwekuika abvuma akachisi chimoko atakatoti sezvinhu zvakasina kuplana kuti ndichazodaiso nevanhu ka protection pangu pasina zvese pasina tangoti katingobedzizika kuzaro. Ko iri rakawanikwa mumachira protection iri rakambvugwa asi risina kuzoshandiswa iri rakabvepi? Panga pasina bosi nanga ndisina kutombotenga kana anything musi wachona saka panga pasina kana protection rakutaura kuti tanga riripo. Alright. Vamaita ini. Saka pamakaita pacho maikaita muchiwirirana here kana kuti makaita munhu akanoka akadhakwa asingasichi kutoitika chii? Takawirirana bosi uyu akanditi haiwa ina handisi kudaenda una uyu ndikaenda una uyu tikatowirirana taita zvotakaita. Uyu akatarisa? Akatarisa ari mumwe zvake. Okay. Saka mangwana makuseni patakamuka manje ndavaperekedza kutauni zvanzi saka takarara tese manheru saka zvakureva kuti tamurelationship here kana kuti chichakuitika ndabva ndatomuudza patipapo kuti hapana relationship so takaita tikangoitawo manheru hatina relationship omari enda unotenga mamorning after unwe takashandisa hatina kushandisa protection unotenga mapirits unwe akati abobo but ndiri kuda dress pane pati yandida kuenda ndoda dress muzonditengerawo dress ngati aya mari yedress ndokusendera mangwana bozi zvese ndokusendera mangwana ichi unotenga mapirits unwe mangwana ndozotengera dress rachiona ndokusendera mari yedress rauri kuda saka zvadaro mangwana achona ndikamundaita se ndikamundazomusendera mari yedress ndopatakapedzera kutaura tese ipapo paipapo. Okay. Inini hakundo nyongo ukafamba ndikamundasangana nemukadzi wangu ndopandakazosangana nemukadzi wangu after that tikawirirana tikaroorana that was 2018 muna July patakasangana natanene then after that hatina kuzombotaura tese pandakazosangana nemukadzi wangu that 2013 yakunopera tikawirirana tikadanana ndopandakazomuroora muna February tikabva muchato muna August tikachata muna August. Ipapo for all that time handina kuzombotaura natalent futi ipapo. Then August tachata muna August. August tachata August September I think around October. Ndo pandakazoona phone call from talent. Uya achiti kuri sei ndakanzwa kuti makachata makorokoto thank you chichi ndakatochata ndakaona munhu ari bho chichi tikachata zvanzi alright makachata but ndingwana akati une mwana makorokoto kwazoita mwana rini zvanzi ndakaita mwana muna May here or something like that makorokoto ko baba vachona ndiani ndopakabva ati ndimi baba vachona usi mwana wangu ati musi wewani ndakapa mari mapiritsi chakaitika ndikakufonera ndikataura newe ukati wakanwa mapiritsi zvanzi ndakanwa mapiritsi ndikamarutsa ndati okay fine apo ndakachabva kuchataka saka ndangada kuzovanzawo handidi kuti mukadzi wangu munyawana azviziva kuti pane zviri kuitika ndiri kutongoita hide and seek yangu wakanwa mapiritsi ndati wakamarutsa alright but fine sei nguva yese usina kundiudza kuti une nhumbu pawakaita nhumbu ukatokwera ukandiudza pandaigara waipaziva phone number dzangu handina nadzo kwandaishanda waikuziva nguva yese wakadokundingoti reach out kuti ndine mwana wao ndine nhumbu yako anzi zvainetsa ndakasina mari ndodasina mari zvanzo saka mwana ndikamubvunza kuti saka mwana wacho vakamuzvarira kuzinga ndamuzvarira kuSouth Africa iwo ruti wanga usina mari mari 5 rand yekukwira kubva mumba kwako kusvika mumba kwangu i5 rand but ungone mari yekukwira bhazi kuenda kuSouth Africa zviro zvondoyoza ndakasina manada alright fine anyway
vanza alright fine hande tinomuona tipabona mfonda talent todasanga neyo chi tudakuona zvanzi 4 iripo taenda tikanomuona tanomuona pepe ataura nyaya yekuti atengezara nemwana chichi zvanzi fine mukadzi wanga wata fine unozwa mwana weka zvinhu zvakaitika ndisipo but mwana weka haisi mhosva yake saka zviri kuitika ndezvekuti uyu mwana uyu chese chaachada ndichamuitira pandochange hembe dzevana vangu ndichamutengerawo pandichamuitira zvese zvandichaitira vana vangu zvinhu zvandivaitira ndichamuitirawo asi there's only one condition anything chaitika une mwana uyu usatsvake Beverly tsvaka inini nekuti ndina mukadzi wake chese chinoda mwana usataura naBeverly because naBeverly takachata ukada kutanga naBeverly panonetsa handiti tsvaga inini because inini ndini ndawepo ndini chachengeta mwana sevana vangu vachengetera ndowaita saka zvese iye akavati ina nditsvage nemi because imi mamusiri muridzi mwana ndopakapangoti tikati uri kuti everything is okay zvakanaka zvakadaro but tsvaga inini saka takangokubva takataura naseizvozvo tikangobva tikasiya tikati right tikatende kumba taenda kumba pepe ndopatakanzwa tichifondora namapurisa zvanzi Huyai ichi papolice station chichi tikaputa mwendo papolice station zvanzi pane nyaya iri muri kuthreatena mwana uyu kuti mune muchato kana chichi muri muthreatena uyu ane mwana wemunhu uyu. Alright, iyo yave pakati pemudzimai wenyu manje na talent, right? Mudzimai wenyu anti ari pasaidi tichasvikapo tichazovadawo vari tu todambotanga imimi ndiri muridzi wenyaya na talent muri tu. Mainini ngavambomira pasaidi tichazoda kutaura namainini kana tapedza nemi. Saka imimi mune doubt here kuti mwana uyu ndewenyu? Ndinogona kusekudaro. Mwana hana mhosva. Aiwa, haisi nyaya yekuti kungoti mwana hana mhosva. Nokuti if you say kuti mune doubt, anditika, that's when now panopinda ma DNA. But you do know what it means, right? Kana mati mune doubt yekuti mwana hasi wenyu. It means kuti DNA yoitwa, but you cover all the costs. Ende padaro manje pakumutsurudzwa anditika nyaya dzakawanda including nyaya yekuti mwana uyu by then uyu anonzi talent she was 17 anditi and by 17 mutemo wekuzimbabwe time yari kutaura when was it we talent? It was in 2013. 2013 mutemo wanga unenge uchiti mwana anenge achiri iziti mutemo wekuzimbabwe unoti statutory rape inogumira pachina makatanga rini pa 16 handi 16 17 right? Munenge makunzi mimi mokavha izvozvizvi ende yakunzi irep kana mukati mimi chiripo iko zvino ka imbosiyai mudzimai wenyu. I know kuti kana paine mukadzi anenge aripo pasaidi normally varume tinotaura tichida kuti mukadzi kumba uku kuotigadzirisewo tinatsidzewo kumba uku tichidai ngatimbokangana kuti mainini varipo ngatifokasanai nenyaya yatinayo now at hand. Handiti mune doubt here kuti mwana ana talent ndewenyu? Muri kutaura neni taurai chokwadi chenyu. Mune doubt here kuti mwana ana talent ndewenyu kana kuti nokuti pana mainini apa mainini ngambomira pasaidi atisi kuvada iko zvino. Mune doubt here? Yes or no? Mune doubt here? Yes. Mune doubt? Yes. Saka DNA mungatoida? Kana ndakwanisa kundogona kuita. Talent? Yes. Uri kunzwa zvitaurika panapa wani chekutanga kuri kunzi makawirirana panyaya yekuti mukatopanana nemadress kuseni muchimuka mukatoti zvakare pane here iripo pakuti toita here relationship pakanzi aiwa relationship hapana zvatatoita izvi ngazviperere pano and mwana panenge pane madoubts ekuti vari kuti mwana vari kufungidza kuti mwana angangove asiri wavo. What do you have to say? Okay, first ndisati ndasvika kumwana pekutanga ndamunzwa zvese
zvaataura kana iye achiti akataura pekutanga ari kunyepa kuti akatiti akati ane one room. Inini zvese izvi zvekuzoti kwanzi kuenda kunorara kumba aitaura naMelissa kubva tiri kuBolin vaitaura naMelissa. I never talked to Beverly Sarufu face to face inini naye. No, that's a lie. Ipapo akati anogona kutozvipindura ega kuti anambobvira akataura neni anything chekuti kwanzi toda pekurara. I didn't know kuti Melissa akaenda kunotaura naBeverly pamusoro pekuti ari kutsvaga pekurara. No, ndakazongonzwa ndakunzi tiri kuenda kunorara kumba kwaangovako dzekuti zvaakadzota one room or what. I didn't know about that. Then secondly, iyo yekuti akataura naMelissa kuti aida kurara naMelissa. So you know that wedza udazama kutaura kuti Melissa ndiye akamupa consent yekurara neni here, because I don't even remember ndichiti kuna Beverly yes ndoda kurara newe. That is a lie. Andina kumbobvira ndakati kuna Beverly ndoda kurara newe. Not even now in my right senses would I have said so. Talent, musuwa makarara, let's go back pamusuwa zvakaitika musuwa incident. Musuwa makarara muri pabedi mimi. How many were you? Mamuri vangani? Taretu na Melissa akatongotiratidza kuti mikurara ndiwo mudobva abuda tikasara naMelissa tikapinda pambedi ndokuzatarara. Ina pass doubt zvekuzoti zvakazoitika sei after ndarara handichazozivi but ndakazomuka makuseni ndichinzwa kuti ndarara. That is what I remember. Alright, mamuri 2, that means mamine room yenyu muri 2. Uyu Beverly angasimo mu room imomo. Makapiwa room yenyu muri 2. Akasvika akatotiti muri kurara umu. He just mentioned kuti pindai mumba umu ndo mamuri kuzorara handiti. Isusu ndobva tangoti it's okay. I didn't know about the setup yekuti iye haana kumwe kokurara kuri achizorara imomo. I didn't know. Sekutaura kwari kuita zvese izvozvo zvaizivikanwa naMelissa not me. Even up to now Melissa anambobvira akatondudza izvozvo. Even now Melissa pandikatotaura naye ndichida clarity on what really happened. Kuti Melissa chii chakanyatsokuitika. Melissa because anga alingwa naBeverly achinzi your friend is trying to ruin my life. Ndakati kuna Melissa, iwewe ndiwe here wakakonzeresa kuti andidai. Should I keep quiet because iwewe naBeverly you come a long way. Ipapa dzekutodanana kwavo dzakutobuda kaipapa. Saka, Talent, is there a possibility yekuti makarara mese na Talent makarari wapa? Hati mese you knocked out, mese mamakadakwa kapa, maimwa mese kapa? Inini about knocking out, I can just speak for myself. Inini what I know is I knocked out. Uyu hana chakaona were, uyu anonzi Melissa, hana chakaona kuti handinawo bhurugwa, handina chindarariwa. Melissa haana kumbobvira akabatwa. Melissa makuseni akatomuka akatonditi paakatotaura neni akati inini na uyu haimbobvira akazama kundibata because Beverly anokwira pingi. Beverly utozikamwa kuti Beverly wenyu rudhigweru. Uyu Beverly aitodanana anonzi pingi kudidi. Ndopandakazoziva kuti so uyu naBeverly kuzivana kwavanoita nyaya yekuti Beverly aiblessa wapingi shamwari yaMelissa. So pesa papa zvese zvekuzoti chi. Melissa, all right, let's go a little back to Melissa. Melissa iwakamzira kupi? Melissa ndakasangana naye mukombi chitoenda kutown. Sometimes that's how we became friends. Ndokutotanga kutozivana nekutowirana. What if she was older than you? Angari 22 and you only 17. She was 2021. Anenge mombe kwandiri kana siri 192 ndi 193. Anenge mombe kwandiri ne 3 or 2 years. That's 3 or 4 years ramen. Alright, aita nezvei Melissa paakasangana naye zvaiti anoita nezvei because pane statement ndoda kuti tisvike pairi yandanzwa ichitaurwa naBev uko yandoda kunyatso try figure out. Melissa aishanda pika kuti aita nezvei. Melissa angasingashandi aitoenda kuchikoro ainyorera akaita sometime achinyorera heroes ainyorera. By that time I think by that time andikamuziva angabva kunyora. Melissa ndakamuziva chiri kupakami. Anenge achidzidza kupakami here ndokwaaidzokorodzera achinyorera if I'm not mistaken. Okay, because ndanzwa Bev ashara kuti maka 1 akakwana emuriko 2 maitoti pane muromo wataura kuti makatotaura kuti Melissa akataura tichambotsvaga muri kubowling club tichambotsvaga aminoti kutsvaga kwaitsvagwa apa kutsvagwei ndosaka ndabvunza kuti aita basa rei. Alright, ndozvacho zvandiri kuti one Melissa was a student and secondly Melissa munhu anga angori outgoing hake vaitosangana vese nana Beverly some point vachimboenda vese. Izvi nyaya dzandikatozoziva after ndatoone mwana wangu idzi kuti vaitozivana kuti ndopandazoti Bev aive nechekuita nemusikana anonzi Pingi. Handizoti ndipingi kuti izita kana kuti nickname. Ndiainza aidanana naBeverly achivadhakisa achivatengera doro. So ndozvandati inini pataive ikoko inini I was just with Kelly. Ndiye munhu wandaingowe naye Melissa. Melissa ichoyo nevanhu vake vaitodini vaitofonana navo some friends handida hangu kupinza mazita evanhu munyaya yavisinei navo but ndo vanhu vaitotsvaga.
So Okay. zvekuzoti akazokumbira pekuvata izvi ndiri kutodzinzwa izvezvi ndiri kutotanga kuzvinzwa now from Bev. I didn't know kuti Melissa ndiye nyakuenda kunokumbira pekurara. I didn't know all about that. All right. This present. Okay, Bev, why did you agree to pay maintenance iyo $100 knowing iwo chizati mukati memwoyo wako une madoubts ekuti mwana ndewako? Nekutoresa mwana kuti birth futi. Wo ane birth nekutoresa birth certificate remwana. Anonzi Nathaniel Sarufu. Andori nebirth rine yake iyoyo birth. Anonzani? Anonzi Nathaniel Khotelelo Sarufu. Okay. So makatoresa birth mukabhadhara muchibhadhara $100 pesa apa sei mwana wamune doubt kuti mwana ndeweni? Zvakaitika kan. Talent akauya kuzondudza nezvemwana uyu. Ndanga ndine about 2 months ndachata. Saka kana muchikwanisa kunzwisisa ndepekuti I was afraid of losing my wife. Iyi yange ingori nguva yekuti pakaipa saka I had to do something to contain the situation because ndakachabva ngochata. Anything could happen. Kuramba zvaiprolonga nyaya yachona saka kwangu kuedza kuti nyaya yangu kurudza kupera. Inini nemarriage yangu nemai wife ningirine irambe iripo. Ndikaudza mai wife tikawirirana inyaya yekukoti zvakaitika ndezvokuti after taendeswa mapurisa akabva aita se ndakabva ndawana masamonzi kuti ndodawo koti maintenance court. Ndatifaindewa ndenda maintenance court. Tasvika maintenance court tikatotaura naiye tikati asi tisati tapinda umu iwo chii chauri kuda akati ndiri kuda $300. Ndikamuudza kuti talent ini $300 payslip yangu yandikutambira ka kuti ndikupa $300 handikwanisi kupa iri $300 because payslip yangu iri kurakidza zvimwe zvoti ndikakupa $300 ka ndakupa most of the money yandotambira. Ini ndine mhuri yandinayo inoda kuchengetwawo. Saka tikasvika pakuagria tiri two tikati alright $100 iye akabvuma. Saka panoitwa maintenance court panotanga padaidzonzi pane wakawirirana here. Isi tisakatanga kuenda kuti nekuti tange tawirirana tikasvika mune tikati aiwa tisawirirana todawo kubvisa $100. Zvanzi bondo pakazvatangira wakandibvunza kuti saka $100 yacho unonenge uchibhadhara sei. Ndikati nekarekta yandaona natalent kuti yaanayo ka beta mari yacho nesafi ndikaibata ngaibviswe papei pangu ndisati ndatongoibata. Saka zvainoita pei yake inobviswa directly from my salary ndisati ndatongoipepita seinoiswa muaccount make directly inobva pandiri mazuva acho nainge $100 ari kuti yezinesi $100 ichatenge but mazuva achona it was $100 $100 anti ndikati fine ndopatikaperera akaendesa mapepa achona kubasa nekuti ase then pakaitika issue another month pane pakanonoka kupinda mari yachona paenda kubasa kwangu achipopota anzi ine achitoripo pabasa ndakazofonderwa nabosi akauya achipopota achiti Okay, hold on. Pane a comment panapa, but the comment is somehow it's hidden. Iri kuti ndini Melissa, I want to say my side of the story panapa. But yahaidwa that comment yoyo yahaidwa not knowing kuti guys kana uri kutamba usatambe nenyaya yakadai. So this is not a joking matter, it's not a laughing matter. Anditi musatambe nenyaya dzakadai. So it's andichika pane comment iri pamheno ari kuti we've got so many. It seems as if tine team rinokuziva ipanapa, tine team rinoziva Bev, tine team rinoziva talent, because like from the comments that I'm reading pano kune team rinyatso kuziva iyi. Some are saying talent anonyepa vedu way, and some are saying Bev anonyepa. So panenge paita mateam anokuziva iyi team iri ne team iri. But anyway, regai tione kuti tione tosvika papanyaya iyoyi. Ini panonoza nepekuti muri kuti mimi makabvuma maintenance. Saka up to nanhasi mukadzi wenyu mave nenguva muinaye, mave netime mamujaira right now, matove netime iko zvino mava nejaira netime munaye akuziva everything and zvese akuziva. Is there any chance or any time whereby you told your wife kuti unozati chii, inini hanguka ndakangotaura nyaya yekuti mwana ndiye wangu because madhezi aiti achangobva kudi tachangobva kuchata, but the truth of the matter is I'm doubting kuti mwana uyu ndiye wangu, so that mukadzi wenyu arege kuramba achibvisa that $100 because you could have taken into court paitwa DNA, paitwa DNA, results odzoka
kuonisa kuti mwana ndewani, then kasikana matata achingadzoka from the story that this girl is talking, akataura nyaya iyi kudai, so inenge yakumacost to decide manje kuti pakarepiwa munhu. Animona kana ya rape case nobva itovhurwa manje kuti kana mwana akaoneka kuti mwana ndewenyu, I don't want to lie to you, case yakutenderera mberi, case yakutenderera mberi. Yeah, ipapo it's okay azozvaitika, but ndakatomuudza my wife told you kuti zvaitika paipai we were still fresh in our marriage, so I couldn't ndaida kungoti nyaya ingopera tirambire tikondeni marriage yedu, but I have doubts about that child. Right. Melissa, do you want to parikunzi pana paparikudiwa ma-DNA panapa pakuti mwana ndewangu anyway, because varikuti ivo vane ma-question marks. Melissa, kwai Melissa naye ko Melissa wabvepi zvawo ma-comments umu. Comment iri kunyorwa natari, iri kunzi tasai comment natari, ndepiko comment yacho andisiri kuona iyo. Oh, hanzi ndiye Melissa wacho ndisina kuiona. Right. Talent, are you up for this DNA thing? DNA thing yakatombotaurwa. When it comes to paternity yemwana, I've got nothing to hide or what. Vakatombotaura zvekuti ye Antoinette ndenya kuti ye tinoenda kwamai mjuruko kuma DNA. If you want my DNA test, it's fine. Kana iye asati abatanidza mari, we can go to Global DNA. They can just help us with that. Global DNA Zimbabwe vanogona kutibetsera nazvo, because iye Beverly was the one who suggested kuti akatondidana mutown aine mukadzi wake zvakanzi Talent, ndatiti ugadzirise nyaya yebheti remwana ndichiri pano, ndichiripo, because kana ndisisipo zvinozonetsa. I don't know from his statement kuti aizama kutaura kuti say, but he was the one who brought up nyaya yekutorisa mwana bheti. Semwana akazvarirwa kunze kuti ndigadzirise mapepa aende kuembassy and all that, aidiwa mari. It was $50 by then. Ndakatomuti uri kudiwa $50, zvanzitora pamari yako yemari yemaintenance inopinda, ndiri kupiwa mari yemaintenance. I did just that, mapapers emwana ebheti akabva afamba. Ndakatovabvunza kuti hamudi kupa mwana zita here, vakati ayo ndokubva tangotoresa mwana bheti. He was the one who proposed about the birth certificate issue. It was not me. So why, my question to you Beverly is right now, why would you say kuti mwana wausiwa une madoubts naye ngatitorese mwana bheti? Why iwewe une mukadzi wakupa makambotora nyaya DNA test makazoinyarara? Why did you do that? Makanyararirei? Hello, muri kubvunzwa, ari kukubvunza imi. I think this question is directed to you straight. Nyaya iripo ndeyekuti panoita takaita choice yedu naTalent patikarara tese handitika, but machoices edu hafanira kuaffecta ma-outcomes akabuda pakabuda mwana pachoice yedu. So in other words, okay, hold on. So you are not compromising yourself, my brother. You are saying you made a choice in Talent. Pakaibuda mwana, that means basically you are admitting kuti mwana akabuda pane zvamakaita musi wamakaita zvinhu zvenyu. Mele munozwa handingarambe kuti mwana ndewangu. Unoita madoubts emunhu, ndine doubt, but handirambe kuti mwana ndewangu until paitwa DNA. All right, okay. Wangu anogona asiri wangu. But for now, mwana asakanganisika akanditi ndindoda bheti handitadze kutora mwana bheti nokuti ndozviripo. Saka zvakaitika pabheti ndikamubvunza kuti saka iwo uda unotora bheti ndisipo zvinoita here zvanzi panongodiwa ID yako, ndamutumira ID apa anotora bheti rachona nanhasi bheti handisati ndariona. Then pakaita time iya, pane time yataura kuti mwana akarwara akandifonera achiti pauda mari, ndikati no. Mwana makambomuona here imi manzvadzi? Ndakambomuona, but just once or twice andambomuona zvenguva yakareba. Kumuona kwamakaitawo mwana hangu tichitarisa nevana vamainini ava, makaona sei pasaiti? Atimbosai zvedna pasaiti, makaona sekuti kudii imi? Ibhozi ndinoti ndi munhu yeye akafanana nemumwe munhu wandinoziva wandaisangana nayo masekosi saka muri kuti mwana akafanana nemumwe munhu wamunoziva wamaisangana naye, ko munhu yeye ane chekuita here nanhingikiri naTalent? handiziva hangu, but munyaya hatisi kupinza ipapo. Nyaya ndotaura ndekuti ndakati kuna Talent pakarwara mwana, Talent ati mwana ada mari yekuenda ndikati Talent ita so nditumire bheti ndinoisa mwana pamedical aid, because vana vangu vese vari pamedical aid.
chero wakarwara mwana ka yo is easy for you kuti mwana ngonorapwa pasina kana chicha unobhadhara nanhasi is 4 years asati atumwe bed ndakamunetsa ndikuprobet ndoprobet nanhasi beta yake ire mwana handiriziva anoti akatorisa mwana but handisanda rukuruona saka imi kamuchiti mwana akafanana neumwe munhu mune muchireva kuti kudii indi kureva kuvana venyu kuti hamunawo here kana mumwana akatifananei nemwana uyu imi moti mwana akafanana neumwe munhu amunoziva kumasekuzi Sis Melly imi mukana muziva vana vangu ka imi vana vangu munovaziva kuti munovaziva henyu hapana all right so talent ko birth certificate seusina kuendesa aiwa Sis Melly ndisati ndataura nyaya yebirth certificate handiti inini ndoda kuti andipindure kuti bezali uri mombe kwandiri nemakore mangani iwewe. I think if you are not 13 years you are somewhere around kuma 10 years post 13 years older than me haungandudzewo kuti ungandiudze nekukura kwako ikoko kuti unotudza kuti wakatoresera mwana birth just because of kuti waida kuti ukwanise birth rakatorwa 2015 October handiti iwewe wakanga wadziwa nezvemwana uyu muna August that was August 2014 yawakaziva kuti kune mwana then patozodarika mazimanzi ekuwanda iwewe ndo pawakazotaura nyaya yekuti ngatitorese mwana birth aye to go and ask kuti kunodiwe chichi handiti iwewe ndokubva wazoti ndiwanga wandiudza futi kuti birth ngaritoreswe ndichiri pano. Why would you say that kuti mwana ngatoreswe birth mwana wauri kudhauta paternity wanga wakasungwa nani waityisidzirwa nani kuti birth ngaritoreswe tinoudza kuti mapurisa ikwa wakamboenda here vati kuti musandityisidzire nechimarriage certificate chenyu vakakuitisa kuti ubvume kutoresa mwana birth ndoda kuti undipindure ipapo ende birth certificate handakumbokunyima Beverly ndakakuti ndinokutumira birth entry number uri baba vemunhu iwe ukasvika kumabirth vanoenda vanokudza kuti because by that time I was in Harare ndakati ndokutumira birth entry number woenda unoprindirwa kopi unoti ndakarasa birth remwana ndini baba vemwana because your name is on that certificate nakana anondisarufanzi ndavana anese neme yako iwewe saka iwewe wadii waenda wanoita izvozvo achisi wakaramba ini ndibve kuHarare ndikwire bhazi ndiuye kuGweru kuzokupa birth certificate. Does that make sense? Mameka sense izvozvo pawakarambire kwenda kutora birth kwenda kunopiwa kopi yebirth. Sis Melly it was just an issue kuti ndisendere picture yebirth ndongoprinta picture yebirth ndoenda nayo plus pandakasangana naye I was 24 anobvunza kuti ndiri makore manga ndakasiyana naye nemakore sei I was 24 muna 2013 pandakasangana I was 24 ndimbopindura zvake. All right. Okay, this is what we are going to do, guys. You guys are saying murikuda kuti mwari kuti mwana nemadhautsi kuti mwana hasi wangu umoti mwana ndewako so panapa guys mese muri kuwirana nyaya kuti DNA ngaiitwe. Should we facilitate anditi to facilitate here kuti global DNA iite ma DNA because right now tikati ma DNA like kuno South Africa iwewe Beverly uri kuZimu anditi uyari kuno ende ne lockdown iyi mabhodha akavharwa you can't travel kuti uye kunoku muite ma DNA and even swab vanogona ngoida from your mouth or whatever kuti muite but we are saying kuti ma DNA yaitwe ende these are expensive tests andika tikatibvumbira nei pano Beverly you pay for this and ndizvo. No, Sis Melly, it's no problem. I will pay for it. Right. Hold on, talent. Kune vari kuti Sis Melly vana hanzi vana vaBeverly munovazira kupi guys ndakuudza ndikati this is a complicated case kwandiri. Still remember ndikuti it's a complicated case iri kuya panapa kwandiri ndakuudzai but right now ndiri Sis Melly andiri pakati handina side randiri kutora kuti ndiri kutora side raBevu kana ndiri kutora side raTalent vanhu veGweru vese vari two right. I know them vese anditika Beverly is more like a brother to me. Anotori mufana wangu Beverly usho anditi maona but ndauya panapa ndaenda kazvimiririra ndiri Sis Melly and I even told him tichienda pamhepo tikuenda pamhepo ndiri inini and I will be zvandinongove straight away zvandinongoita zvandinongoita. This has got nothing to do so vana vake ndine machances ekuvasiva because iti mgweru yauya pano nasi anditi so that's why I'm not taking any side handisi kutora side raTalent handisi kutora side raBevu ndiri pakati ndinotori futi neimwe issue iri pending atichati apedza Bevu tiri kuda Antoinette Murora kuti auye pano mainini so kwanhasi ndi Antoinette handika titaure nyaya yekushungurudzana kwari kuita naTalent
kuti tisolve pano kuti this has got nothing to do with talent with Antoinette. Iyi nyaya ndeyaBevu nani naTalent vari 2 handitika ivo vari 2. Saka tadambopedza iyi nyaya yopera. Vanhu vari kubvumirana kuti vari kuda ma-DNA. Ma-DNA yachiitwa Talent what you are going to pay for Beverly what you are going to pay for the DNA test. Uri kuda kuti ma-DNA api aitwe kupi. Toda the hospital yamunobvumirana pano mose na Talent kuti toenda ku hospital yakati handitika ndokwatinoda kuti tinoitwa kusina anoziva Talent okuti ngazoti iwe watenga vanhu vegweru kana Talent watenga vanhu vekupi hameno kuti kupi Beverly watenga vanhu vegweru toda kokuti muwirirane pano kuti tiri kuda hospital yakati kana mati kwava Mugabe no problem ku global DNA zvoitwa ikoko we facilitate moenda ikoko outcome result watu unobhadhara Talent you pay for everything wabhadhara musikana uyu now I told you earlier on kuti mwana kawanikwa ari yako pachamutswa case rape andika because pane umpo mwana ndiye wako andika ukati yes case rape uyuyu tomubatsira kufamba necase yake rape achinovhura rape case yake yonosara kumakotsi zvazobudawo kumakotsi isati sisinei nazvo 2 todzoka kana mwananzi ndewako totaura panyaya ye100 RTGS yauri kubhadhara iyi hanzvadzi kuti pa100 RTGS kana ndiwewo anotenge ini 100 RTGS mwana azobuda ndewako kawo ndewako vako vari kudya nandosi pa inonzi chicken ini pagweru uyu abuda ndewako uyu ari kudya munjonjo ari kwaari ari 100 RTGS toifambisa sei taurako oh okay get me the network Adona right get it track mfonera back Adona I think network iri kunetsa right uri kubvumirana nazvo here Talent to facilitate DNA here yes Sis Melly if you want to help me facilitate the DNA I don't have a problem because I know I told you to contact those global DNA test people but nyaya kuti ndakazongobva zvangu kuzimunda kwaya kunoko so when I go back home ndichatongweta kuti zvingoitirwa kugweri koko I mean Kwarari we'll go kuma global DNA we'll go kuma global DNA is it an NGO or what I want them to handle everything zvekuti Beverly sari kunozonzi uno facilitate anything handitode kana kunzwa nezve no Beverly won't facilitate anything it's us now it's us inini newe nemamwe madiaries ari pana pane macontacts kunana Harare tobata the global DNA vaya handitika kana kutobata tete Tilda so that toita izvozvo iye anetsi ari mugweru handika otorwa mugweru otestwa tomirira mazauts moenda kwa Tilda uko ndoko nobudira mazauts kana timodzoka pano na results otumigwa kuno tovhura mazauts toverengera vanhu totangira ipapo maita akuchibva panyaya 100 RTGS match because 100 RTGS kune vari calculate mumacomments vari kuti it's $2 haitengi kana sokisi saka network here yatanga let's hope she is coming back because atina unfinished business because we still need Antoinette panapa Antoinette might come but then on that issue yemwana Sis Melly like I told you before ndichiuya nenyaya yangu kuti ndine nyaya yangu yakamira so I just decided kuti Beverly chakati nechakati ari kubhadhara 100 RTGS kubva mari iyoyo isisatenge since 2015 if you make a breakdown you know kuti 100 RTGS yakatanga kusatenga zvinhu zvezvinuri inadidi I don't mind because kubva ipapo mwana achitanga kuenda kuchikoro mari yakanga isatenge I've been managing through the help yevamwe vanhu vandisingatozivi nechihure changu ichocho ndichihura kuti mwana wangu aende kuchikoro I'm still willing to do that but inini nyaya iri pano ndeyekuti as long as this guy is admitting kuti akarara neni when I was 17 I'm glad he's admitting I did he raped me I stand my ground on that I didn't consent to having sex with him right all right adzoka now network yabata adzoka so pari paissue yemwana whether you want to take care of the child or not I don't mind nyangu akati nhasi haadi kuchengeta I'm planning also kuti pandiri kudzoka pa ndikansele because tumari twake turi kungopera kubatwa nemabank charges
mangwani haitengi kana muriwo kana chinyi so zvakangofanana. Inini nyaya ndiri kuda ndeyekuti I want my case to go to court yekuti this guy abused me. Sis Melly chinonyanyondirwadza izi ndakaabusiwa nemunhu wandaitrasta kuudzwa kunzi aishandisa his own money to cater for my needs ameno kana vaitenga mabhukiwa nemari yake ndakatozozvinzwa through Antonit. Handichada kufira mumwoyo, ndinoda kutaura nyaya yangu ndinzwikewo. I think that is the most reason why I'm here, kuti ndiwanewo vanhu vanondibetsera kuti ndiwane kana ari maorganization so that I can go to court through my organization. So ye DNA hausi kuida, uri kudai kuti talent yeBeverly asungwe. Iye kana achida clarity about the kid, it's okay. Anokwanisa kungoita DNA, handina problem nazvo, but that is when I'm there. I will stand by my kid here by side. It's okay. Voita DNA test yavo. But yangu nyaya inini Sis Melly maabusirwa ndakaitwa naBeverly. Yet furthermore anoramba achingonyepa. Haakwanisi kuadmita kuti no, I was wrong. He can't just do that. Odrega umwe munhu mukati menyaya yekuti chiwanga nokumbira consent yekundikwira inini kuna Melissa. What is that? Handina muromo wangu. Onyepa kuti akanedzerana neni, akandiwirirana neni kupi. All right. Kupi kwakawirirana neni. Beverly. Yes, this man. Right, nyaya iyo yadzoka hanzi nyaya tiri kuda kuti nyaya iende kumberi, iende kumacourts yekuti iwewo wakaabusa talent when she was young and asina hana kuita consent pane zvamakaita. You said wega kuti iwewe wakataura naMelissa akati kwira uyu ndiwo waunogona kukwira, ini handidi, saka iwe uchibva wasakwira uyu asingasivi chinhu. Saka pari kufanirwa kuti paite chaje kuti nyaya indirire mberi panapa. It's okay, Sis Melly. For the best, it's okay, Sis Melly. It's the boss. What I thought, and now because it was consent. All right. It was right. Force or anything, it was consent on that day. All right. So right now, thank you very much. We have heard you. Mabvumirana pano nyaya kuti ngaindiswe kumberi, then kana yaenda kumberi zvema DNA zvinoitwa hazvo futizve, asi musikana anenge akunyanya kusimbira nenyaya kuti ini ndoda kuti nyaya yangu inzwikwe inde kumacourts kuti ndakaabuswa. Saka pochivhurwa macharges manje. Ochivhurwa macharges ekuti vachitanga kuti vaone kuti vaongorore nyaya iyi kuti ndezvarini zvakaitika, akarepa munhu akadii. Then Bevi, if you are found to be guilty, woenda kujere. Kana usinawo ndizvozvo, asi panyaya yemwana ma-DNA iwewewo whether mai vabvuma ava kana kuti havana, please ma-DNA chingoita kuitira kuti chinodyawo vana vako uzive kuti neumwe mwana ari kunze uko, kuitira ramangwana ugare uri at peace. Handitika? DNA, if he wants to be at peace, Sis Melly, I don't mind. He can go for those DNA tests, but yangu nyaya iri kuenda kukoti. As for mwana Beverly, ndikukudza in front of the world. Kana usingade kuchengeta Nathan, regedza wazvinzwa. Anongoramba achirarama semararamiro ari kuita, because at the end of the day unozoona mwana akuve abused because of that. Anditi, because you are right now uri kutotaura zvinhu zvisina basa. After all these years watanga kutaura nyaya DNA test, nyaya nyuma kazongenyarara wakudzoka uchititoresa mwana death. Anditi, you contradict yourself every time. It's fine. In my DNA test I've got nothing to hide. Mwana je wako I'm 100% sure about that. That is why ndisina kumbeta my second thoughts about you kutotoresa mwana death. Anditi, it's okay mwana uchaenda kuma DNA test. But now since you understand with me in court, it's okay Beverly. Wagandirepa, you abused me iwewe, you broke my trust. Simply because I trusted you that much, ndaikutrust. Sekutaurwa kwazvinoitwa kunzi mari yakashandiswa kuti indibhadharire mafees, it was yakandishandisa kuti nditengerwe stationery and stuff, it was from your own pocket. I will forever be grateful for that, but I will never forgive you for what you did to me. So talent, will you be able to go to Zim right now, because we can facilitate to open that case ye abuse yacho, but now they will need you ku Zimbabwe to know a statement rako. I will go to Zim as soon as my borders are free. And when I go home, I can keep in touch with you. Sis Melly on this platform. In fact, and I'm very grateful up to today. She's the first person I opened up to wholeheartedly.
ndichimudza chokwadi chakaitika kusvika ndanyora nyaya iyi ikaendeswa kuconfessions handiti inyaya yekuti ndoda kuti ndiwane vanhu vanokwanisa kundibetsera so that I know kuti kana ndichienda through maorganizations which organization can stand for me because vanhu ava nyaya dzakawanda dzinotsikirirwa vanhu don't worry vemaorganizations vari kukuona vari mumacomments don't worry vazere mumacomments umu vari kukuona zvisingatoiti vakatowandisa vemaorganizations ava That is the whole point why Sister Villa said we should come here kwamuri because she knew kuti pane vanhu vanokwanisa kundinzwawo because as far as the truth is concerned some people will try to discredit whatever zvaunenge uchitaura sematauriro avari kutoita ivavava kuti anenge atogara musangano kutanga kutoti izvezvi vachitanga kukontaktiwa naSister Villa ndamuposta zvangu kune rimwe group rekunze vanhu asingachengeti vana zvangotondibatawo akavinga Sister Villa uyo akati before I even posted that story of mine Facebook chakatozoita kuti ndichinyatso kuda kuposta my whole story to the whole world inyaya yekuti munhu anongosvika kune munhu ototi mind you this person might try to play the rap card yei which means kuti in your conscience hazvisi kubuda mauri what you did to me what happened is still fresh mumind mako though you try to fight it your conscience will forever judge you daily even nyange ukasaenda kukoti now ipapapa kusvika corona madhodha avhurayo you know in your heart what you did was wrong and izvozvo zvakaitika kaSis Melly I'm happy kuti ave baba ane vana vasikana uchanzwa kurwadza kwazvo pazvichaitirwa kana kuna Tamika uchanzwa kurwadza kwazvo pazvichaitirwa kana kuna vamwe vana vasikana vako uchanzwa kuti zvinhu zvinorwadza sei because dai mai vangu vari vapenyuka handifungi kuti nanhasi ungadai uchifamba iwe right so nyaya yakuvhurwa so imimi hanzvadzi talent you expect kuti mapurisa achazouya zvavo nyaya yomukesi yombotanga yavhurwa first we open the case yavhurwa case and then vozokondakta izve court date izvo munozopiwa nemapurisa kukoti isusu chedu sezvo ati yaroda kuti nyaya ienderere mberi kungomufacilitatera kuti adi nekumboti ati vemaorganizations vari pana pavataure naye tione kuti ane strong case here yekuti vachienda kukoti kunomira kana zvakamira sei but all the same we want here kuti aende kukoti sezvaari kuda iye nemwoyo wake kuti aende kukoti kesi ivhurwe and then the rest the court will decide then mozotaura nyaya yemwana handitika but panyaya yemwana yapapapa hanzvadzi apa 100 rtg vamwe mwana haitengewo chini chiitaika muchibatsirawo mwana You know what about that 100 ka? Inini handambogona ndaramba kumwedzera mari ka but process is a process. Inyaya iri kumakotsi yakaenda kumakotsi. Handingomuke ndakuti ndakumutumira because mangwana inondisungirira inini. Iye daya kana anga karwadziwa kare kuti haichakwani. Process ndeyekuti unodzokera kukoti wonoti mari yangu haisi kukwana ndoda review. Oita seizvozvo hapana problem because inyaya iri kumakoti but you do know kuti mari nyaya iri kumakotsi kudaro achikwanisa kuenda kumakotsi kunokwidza mari kana kunodii munokwanisa kuti imi pachenyuwo mombotengawo hembe pamunotengera vana paya mongotumira hazvinei nekoti izvi Sis Melly, you know the thing kuti ndeyekuti uyu musikana uyu mukadzi wangu pandatanga kutaura ndeyekuti mukadzi wangu akataura naye kuti icho mukadzi mwana wako ndichamuitira zvandoitira vana vangu but nyaya ndeyekuti taura through me usataura naBef and ichokwadi and handife ndakadzokera papoint iyoyo inini handitaure neiri direct because inini amarried ngaataure nemukadzi wangu anything chaanoda anotaura nemukadzi wangu ini handingangoende because ini ndokanga sendine mhuri yandinayo I have my wife I have to respect madecision yake zvaanoda that's my wife ndiye anomira neni pane ese zvakamira neni panyanya dzese idzizvozvizvi uyu munhu uyu wamuri kutaura naye ka ndekuti there's one time yakatombondisa pandakazomubloka ndakamubloka ndakadelete namba yake mufoni mangu ndikamuunfrienda paFacebook because aitora mastatus mastatus angu achitora mapics angu omaisa pastatus yake akati my love uyu munhu wika ndikatora manoeda ndotozvikanganisira saka ndakana kumunfrienda pane zvese ndikangosiyana naye ndikati atleast kana adaso kana azonetsekana nekuti mari yaishoma kuti is a process haisi kuti ini ndiroramba uchengeta munhu munhu anochengetwa but inyaya yekuti Zimbabwe yaipa zvinhu mamiro akaita akaipa tese tozviziva but unoita process the due process iriko yemutemo zvese wakamboita pekutanga kuti takaenda kukoti tikanopanana mari yaitaiona yaishanda ezvinezvi haichashanda
right. So Talent, do you have anything to say? Because I think apatawira kuti Nyaya ngaivhurwe iende ku Sis Melly, rape yake. to answer him on that issue kuti kwanzidzokera kumaintenance court ndakamufonera uyu Beverly Sarufunda kati Beverly mari mwana kwenda kuchikoro mari aichakwana unokwanisa kuwedzera nemari akandipindura gapweni glengi kuti akwanise kuwedzera. So what is the point yekuramba tichidzokera kukoti? What is the point yekuti ndiende kukoti izvezvo unondifabricatera chipayslip waya nechipayslip chinenge chine mari isingatendi isingarevi chinhu. At the end of the day unopiwei mwana kuchikoro kwaanodzidza kukreshikwa zvino zvinhu zvese kuZimbabwe angobhadhara nema-US. I'm paying 25 US per month kuti mwana aende kucrash tisingaverengi zvinhu zvimagroceries and stuff. So mari yake yandinonopiwa ikoko inenge it doesn't amount even to half the amount yekuti unopiwa mari yekuti inobhadhara munhu. So ndinenge why would I waste my time ndichienda ikoko? Ndinenge ndichizwestera time ndichienda ikoko to try to prove a point yekuti chini kana achitaura sekutaura kwari kuita kuti the wife doesn't want or what regedza Beverly. Hapana musi wano wakamboenda mukadzi wako nezvinhu kumkoba uko kuti ari kuenda nezvinhu zvemwana akanomhanya akanodzinganiswa. Musi wawasevhirwa mapapers emaintenance mupurisa akakupaiwo mapapers because ndakatofona ndakaenda kumapurisa ukanofonerwa ndiripo ukauya ukatora mapepa ako ukasaina ukatotaura wega kuti ye zvawakuita zvichadepriva mwana zvimwe zvinhu zvaanofanirwa kunge achiitirwa. Chii chakanga chazokonzeresa kuti tichitaura through courts? Mupurisa yakakudza kuti iwe kana uine chaunokwanisa kuda kuitira mwana unokwanisa kungomitira aside from this amount because hapana munhu hapana nyange kati zvezvi unoda nhamba dzekuchikoro kunodzidza mwana wenda unobhadhara fees wakamborurambidzwa nani but simply because une mwoyo wakaoma. I don't expect a rapist kuti aite mwoyo kwawo. Une mwoyo wakaoma Beverly, une mwoyo utsinyo risatani iwewe haumbofe wakachinja. Handisi kukutuka asi ndikukudza chokwadi because izvezvi kuti unotaura uchida kudrega Antoinette is the wife, we know that and we respect that. Nyange akada kumira newe ngaamire nawe pane chakanaka chinhu chakashata chete. Kana ari Antoinette akakudza futi kuti nyange mwana usamukoni, that's right, regedzai kumuona mwana hatadzi kukura ende akufe wakamhoreswa kunzi mhoro iwewe asina baba vanokuda. Hazvimbofe zvakadaro muupenyu, hazvife zvakadaro. Asi ziva kuti chawadyara nhasi hausiri unochikohwa dzimwe nguva chichakurwa nevana vako. Uzvizive ukangoziva izvozvo chete unorarama upenyu uri right. Beverly Antoinette ari pasaidi here? Hapo izvozvo but mira mutaura naye but ndakanangota one point. All right. One point kutika panyaya yese yaari kuita posta kwakaita kubva paFacebook. Okay, mungawerenga iyo yanzi V11 akaposta. Haana kuataka munhu akaataka mukadzi akaataka Antoinette. Munganyasoenda papost yachona akaataka Antoinette. Handina kuona post yacho ndichaikumbira. All right, asi ndaiona ndichaitsvaga. Ukamboicheka ka izvozvo ndizvo zvinorwadza kuti munhu ane mwoyo wakanaka seizvozvo ndiwo paunoposta uchaataka. Une issue neni taura neni kuti so the post was unnecessary. Kana waiona kuti mari haisi kukwana unotaura neni kwete zvokuti takataura 5 years ago ndikati handikwanisa kuwedzera mari. 5 years ago it was fine because mari ndaiziva kuti yaikwana pane zvaiitika ipapo nguva yachona. Ini for my side zvaikwana ini ndoenda ikwanisa kubhadhara. 5 years ago zvinama kwete kuzoenda unoataka my wife akada kukubatsira akanzwisisa the issue then you go and attack that person. Post yachona even the comments, if you go through the comments, the person who was affected most is my wife. Ezvezvi ndazwa achitaura inini mambonzo apa ndauya panapa andinambobvira ndataura zita remwana 1 chero mwana wake kuti mwana wedu wangu naye kuti anonzani handina kutaura. Mwana wangu anaye handina kutaura zita rawo kuti anonzani but she goes on to say their names to affect their lives mangwana. Izvi zveFacebook neinternet hazvigumire nhasi zvitinogononetsana nhasi but zvichaaffecta vana vedu mangwana vanozounzwa mazita avo achitaurwa pane nyaya dzakadai. So how would they grow up? Vanokura vachiita sei? Zvinotovakanganisa. Saka ngadzidze kuti if we have a problem nemunhu haisi nyaya yekuti we go paFacebook tinoposta because zvine zvakarasika. Saka ngadzidze kuti zvinhu tinotaura sevanhu vakuru then we totaurirana togadzirisana not go and post zvimwe zvisina nebasa. Right, my wife is around before mukadzi wake ataura tsitsi
ndinechekupinidzira ipapo paposta pasekutaura kwandaita nditi mamunzwa iye best personally achiti inini handikwanise kutaura anything chine chekuita nemwana mukadzi wangu ndiye ari paforefront handiti. So on that post avhila asati aita post that post akandibvunza because anenge achida kuverifya kuti ndezveshuwa here izvo, akati so nemunhu uyu munombotaura here. Ndakamudza kuti no, ini akanditi hakwanise because zvinhu zvese zvinoraniwa nemukadzi wake, kuti ati nyangwe ndikada kuwedzera mari mukadzi wangu ndiye anobata, ndiye anotonga zvese, ndiye anodi handiti. So iwewe kana ukazvitarisa nyangwe nanhasi, iwo even mainini wako pandikambotaura navo mwana arwara pamakazombotraya kufona nemukadzi wako ndikaregedza kuansa foni, mwana Nathan ane problem yekuti akatsva nezuva anomboita anenge masunburns like meno skin yake kuti yakadini. Akaita masunburn iwayo kumeso kukatoita maronda akatanga kutyika mbuya ndokuti tone ifoni yafoto rahadhi ndavaratidza ndobva vatoti ako baba cho ari kuzana mwana akadai here. Ndikati imi mwana wenyu hatauri keke naye, ndakanzi I should talk to him through what, through the wife, of which sometimes I don't feel comfortable nekuramba uchidini uchitiwo kune mukadzi zvazodai nzvona senge wakudini wakuvanetsa uri kuda attention kubva kwavari stereki. So ndobhuya acho pakataregedza nditaure naiwe mainini wake ndobva vataura naye vakataura kumataura naAntoinette pakuti chini she's not ndiye baba vemwana here, aivepo here paigadzirwa mwana, she was not there. So what is the point? Asandudze zvinhu zvekupenga. That is when pakatanga kubvunza uri kupi, zvazodi handiti. To move from that, inini ukatoda kutozotaura kuti titozotaura about izvi zvemarelationship status, but even I'm not interested in men ufunge zvako wanzwa. Dai Zimbabwe iri nyika yakasununguka indotoda vakadzi zvevarume izvi, it's not my question, and I want ndimbofe ndakakurwarira, not from this planet to the next. You are not my type. Ugare wazviziva. Ende kuri kwekuti ndinokuposta pastatus, ndine vanhu vakawanda vanoona mastatus angu, be it my family, be it whoever. Ende vanhu vekumba kwedu kwachena they condemned me from speaking to you because before nyaya havatoizivi. Besides that, not knowing, vakangobatanidza madhotsi and all that, vakatonditi stay away from this person, you do you more harm than good. Ende vaitorevesa because as far as I'm concerned right now, iwewe and your wife, you make it all this seem to be about you. Imimi muri too. And it. So I was all good here, and I was affected. What? Either way, my life was affected. The good was affected. But right now, I'm pouring my heart out, and I want to direct into what I say because I've got nothing to hide. To appeal to the public, maybe help. I need help. So what is the point of putting this way in the sugar quotation? The chivanziriza and chizama kunatsurutsa. Mukadzi wako is an angel in your eyes, not to me. Because the time mukadzi wako ari munhu ane moyo waumai. She should have had that heart of a mother from the word go. Angadai akataura neni mune zvakanaka asina kubvira kandodza zvokuswera achizondisungisa because of marital status kuti ndine marriage certificate. By that time I was young. Angadai akatotaura neni kunge sisi vangu akatomira sesisi vangu noti kutaura akamira semukadzi wako. Nyangwe ari mukadzi wako anomira neuturu thick and thin ndozvinotaura muchato kuti till death do you part munofanirwa kumira mese. Respect my marriage vows zenyu zviri right zvakadaro. But usauya uchindipreachira kuti Antoinette munhu ari right. Munhu ari right kwauri, but inini kwandiri akatozonditsa akatowedzera ruvengo rwandinarwo pamusoro pako times 10 kuti muno. Okay, talent. I think let's make this clear. Antoinette, are you there? All right, uri right here. Mushe kanjani? Let's make this, there's a point and about panapa. Of course, talent is angry and he is bitter, anobvumidzwa to vent and whatnot. But pane point yataura iri inogona kutibatsira pane zvatiri kudiscussa and tika maybe sokuti Antoinette ndiyo present wife talent ane mwana na Beverly and tika guys agree with me or not and if I'm wrong, possibility yekuti Antoinette anogona kufunga kuti talent achiri kuda murume wake inenge iripo, maybe it's 98%. Anditika talent ane chimwe chinhu chataura chati inini I am into women not men. Is it true? So that talent uve free, maybe tikaziva chokwadi, you guys can be free to talk to each other, but mwana uyachizoti ausi threat kwaari antoona, because it seems as if maybe ari kutofunga kuti maybe unogona kuti uchi threat kumurume wake. Let's be clear ipapapa. Are you gay or lesbian or what? Yes, I'm lesbian. Okay. Wow. That goes. Antoinette, do you have any doubt? Yes. Do you have any doubt that talent is lesbian?
kana kuti waizviziva here? Sis Melly, I think maybe ndokumbura kungotaura muzvandora because I think inyaya inini handina pandi kunyanya inyaya yevanhu tu sa maybe ndoda kungotaura no tikuda kutaura pakuti iwewe manje ndiwe mai vevana vese uri mai vevana mwana yana namai vake tu mwana yana namai vake tu vakamuzvara namai ava varipo handitika so in any case sometimes we have to zvinenge zvakaoma we have to make it happen andiona yeah, because it's no longer about you two people guys, it's about pane umwe munhu ari pakati and it's Nathan. It's no longer about you two people and it pane umwe munhu ari pakati asina uchanoziva sekutaura kwakamboita iwewe pakutanga uchitaura musi wakavhizitira talent kuti uyu ana chaanoziva andichiona so Beverly Sarufu, let's put him aside timbotanga kutaura yako iwe now uyu ari kuti akabatwa iyo tainzwa iyo chambatsira kuti avhure case mapurisa indire kumberi ari kuti she's lesbian, that means she's not a threat ku marriage yako. I don't know kuti wapanzikisa wangachiziya here kuti wangasingazika kuti wachinzwira pano inini talent anditoyatsomuziya talent saka kuti ndizeti lesbian kana kuti haasi anditoyatsotomuziva musikana waya. The only time ndakataura naye ndopandaida kumubetsera zvemwana akanditi unondibetsera ndiwe wakavata neni ndikati anochi so inini hangu I'm out of it then ndobva ndazoona aigona maybe akafona akatombotekisa imwe time pandakazpa achinditi mwana wako abude mudumbu and but kwandiri handambozviita anything nazvo because ndangoti munhu wandisingaziye apedza tikagara anga achita life yake ichiita life yedu ndobva vaita zvemaintenance zvavo zvimwe zvese zvavachitagwa zvokuti maintenance ndaimu uyu vaiva vari two vachiita zvinhu zvavo ndangodregwawo zita rangu then ndapa ndazoona posti yanga ine zita rangu handina kana kumbomuvinga musikana ye anambotaura naye actually iye akatouya kuinbox kwangu akatonditextira achindiudza kuti zvichabata vana vako and all that. I never texted her back and andombotaure naye actually I don't know issue kuti andingamupupurutiri lesbian handina mhaka naye handina mhaka nemwana wake naBeverly vakaita zvinhu zvavo ndanditingoripo inini chandakangotaura even iye ataura ega ndakamuti mwana uyu kunetsana kwamuri kuita talent ukuitako zvokupopota uchidaro muchipindurana naBeverly but you are affecting mwana inini ndikati ndokwanakubetsera mwana akati iye iwewe haupindire mune zvinhu zvemwana wangu ndati I know it's fine indaita backup iwe kana wakuda help yangu talent unondiudza akandifonera achiti mwana aita chirwere chemwoyo imwe time ndikatomuti ndopandakabva ndasuggesta ndikati uyu ukudibwisa mwana pamedical aid ndopaakabva achesa kuti atire nyaya yemedical aid talent haana kuunza mapepers ndikatomutextira ndini ndikamuti talent uyitumira bethi izvezvi kuitira kuti mwana aiswe pamedical aid haana ungopindura akabva asiyana inini kana nhamba yake handitorina kana ndichitotaura naye ndotaura naye pafoni yaBeverly of which handina zvandokosota pamusoro patalent inini I'm just someone angoriwo muissue yandisingatoziye I'm just being dragged in something even picture yavari kuburitsa I'm not zvokuti vanhu vakauya kuwo kwangu vachindituka kuti muroend or I'm just someone ari kusuffer because of vanhu vari kurwawo yavo yava kudai kudanana kana kuti chii I don't know saka inini ndasaini kuti hainini handina zvakawanda zvokutaura all I can say Sis Melly ndezvokuti talent naBeverly vakagadzisa nyaya dzavo inini I'm here to help. That's all I can say. So nditachikumbira kuti mumire nyaya dzekuita noise ewe muchitukana muchiita sei muchikandirana masoko anorwadza anodididi can you just step aside and watch hako uri kumateresi focus on your kids uchinzwa zviri kuita sei if talent if she wants kana chida ane nhamba dzako anditi she will come to you ndodawo mwana zvakadai because right now paitwa agreement pane kuti paroda kuvhurwa pavhurwe case anditika so this has got nothing to do with you iwe ungoriwo mukadzi akazongororwa but yatataramba ndeyekuti uri kunzi uri kupindira uchibesera kutuka anditika talent uchimudza zvokuti indindazodai anditika
ndokumbura kutaura talent anozviziva mukati memwoyo wake. Handiziti kuti inini chaizvo namutadzira ndechei handisati ndambochinja namashoko nemusikana iyeye. Zvese zvandanzi mukadzi wacho akaima certificate I have never. Izvezvi ndinokuti ndichatora mascreenshot ekuinbox kwangu. Handitauri naye paFacebook, handitauri naye pafoni. She's just mentioning my name. Handitauri naye, hatanambotukana naye. Handina nguva yokuti ndingasvero tukana naTalent. Handisati ndambotukana nemusikana iyeye. Mubvunzei chokwadi kana iye ari munhu anoda kuti zvinhu zvechokwadi ngataure chokwadi. Anonzi Antoinette akambonetsana naye here, akambomutuka here, kana kuti I was just panyaya iyi pakuti ndakangomuti itai izvo zvinoitisa mwana. Saka maybe because iye anotsamwa kuti Beverly anomenshina zita rangu paanotaura oita kuti ndaudzira Beverly ataura or what. I have never exchanged words naTalent. I think ndinoda kumupindura ipapa asati abva. Just nevanhu vanopreacha shoko raMwari handiti unozviziva kana murume wako akanyatsokukudza chokwadi iwewe kuti takakura sei pamba paya pevanhu vanopinda chechi vachiramba zvavanenge vaita sezvauri kuita izvo. You told me my harsh words in a polite manner. Wazvinzwa kundiudza mashoko anodzimba mwoyo. Wakandivhara voice rangu Antoinette. Newe uri kuzviziva mukati memwoyo wako kuti wakauya pa16 pamberi pemashops takagara mutemburume wako ndine cousin sister yangu ukataura wega nemuromo wako kuti this was not rape. Beverly akandiudza kuti akakupira 2 rounds. Hauna kundiudza kudaro here iwe Antoinette. Hauna kundiudza kudaro iwe Antoinette. You want to clear your name panyaya iyi. It's your husband Beverly who dragged you into this. Auri kunzi nevanhu chengeta mwana vari kukuti iwewe semaudzira wakaita murume wako kuti mwana uyu you should have nothing to do nemwana uyu. Explained as you pretend to be. Wakadiwega kungochifungira kuti Talent hana any stable source of income. Talent akagumira form 4 yasina kupasa haana kwanokwanisa kuga basa zvino akachengeta mwana zvandiri kudya ndichirasa rega ndiendeso zvakati. If you were that kind hearted wakadini kudaro. I don't expect you to do that, but I'm just asking you as a kind person because mukatumu tine vanhu vane varume vane vana kusaiti who are taking care of the kids of the husband. Vatori vakadzi, even my sister ine murume wake anotori nevana. But right now vanotopinda mutown no matter kuti mukadzi yako mbota sei vanopinda mutown pavatengera vana vavo hembe dzemwana pasaidi. But kuziva mari yementenedze kubviswako iwewo zvaunozviti une mwoyo wakanaka wakadini chii chawakaitira mwana to show for your kindness. Chii une musi wano wakambotiwo ndinoda kupa mwana zvakati ndine hembe dzakati dzandinoda kupa mwana dzawakauya nadzo ndikakuti muroyi usandipire mwana wangu zvakati. I never came to your inbox. Account yangu paFacebook ndonzi minus. If I had anything to say kwauri iwenga I would have came to you live and direct and I have nothing on you. But vanhu vakakuvinga vanhu vakatokuvinga vanotoziva nyaya idzi. And if you want those people to come to you live and direct kugweriko kwanogona ngokushanyira votaura nyaya dzenyu. I have nothing on you. Inyaya yekuti vanhu vakangokomenda and zita rako harina kumbodhiregewa uchinzi handina kukutuka and papositive handina munhu wandakatuka. Ndakangotaura kuti uyu ndatovhunzwa kunzi ko baba yemwana vanoziva here kuti makambotaura here maererano nenyaya yekuti ngaawedzerewo mari yemwana owati. Wakandiudza kuti haakwanise and besides kuti mukadzi wangu chini haadi zvese izvozvo zvekuti tingesisa nyaya idzi ine handikwanise. Nyaya dzemwana dzapipe mwana ndopandikadzigumira up to now. So pamakore ese aya kubva mwana pamakamuziva gore iroro 2014 up to now unewo here effort yawakamboisa because there was a time mwana yaidetsera kuona baba vake aitombofona. Won't correct if I'm wrong. The only thing I did was to call number dzaBeverly panoti hello aitaurana nanga asingatauri naNathan votaurirana utobvunzwa Beverly akatokumbirwa kuti ndiri kuda bhaiki abvunzwa kuti hei urisezvika ndiri kuda bhasikoro akati chini akati bhasikoro ndozokutengera wakuenda kugrade 1. So pese pendeye kugweri ndoti ndaya kugweri remone mwana unepo wakamboitirawo here effort kuti murume wako ayaone mwana. I've made peace with the fact that you don't want your husband to see that child. It's fine. Atitomborinei nazvo. He's doing so well uyu asiri kuyakuzomuona. Ofuti futi kutozoti Beverly abudikira I think it will cause confusion mumusoro memwana wangu because kubva achizvarwa kuti nawo hana munhu wamboti date. So kuti date ava vazonzi vanobudikira vane nyakanyaka vane confusion mumusoro mavo I think zvinotozokanganisa mwana wangu emotionally. Anditi but as kind hearted as you are zvibvunze wega wakagara pasi take time to ask yourself kuti what things have I done to account for my kindness. You have done nothing for mwana uya zvautoziva tese pawaifangokundipa mari wewe muna October September naOctober November ndichizoenda kumaintenance December those 3 months wakangonyarara ukati zvionere wega handi ndo zvawakaita apa ndo ndaenda kumaintenance.
saka pakindness stand yauda kupula maybe kana wale kind ko zvinandizivi maybe that is your way of showing kindness handizozivi wangu but inini I hold nothing against you handinenewe handinene murume wako nyaya yedu yanga ingori pamwana ende inini murume wako right now pese paipaenda ndichiri mwana ndanchiri kukura ndandisinawo simba rekuti ndimire ndaitorwarawo hatiko zvino I'm getting better with time. I think I can now stand up and say my story pasina kutya kana kuvhundutsirwa because life yatondiita gama ndakutokwanisawo kumira handichatyisidzirwi ende wabuda futi mucloset ndabuda mucloset ndaright so iwo nyambokati about me being lesbian endombodana zvangu nevarume but mafeelings angu akawandira kwakadzi zvekuti pakati paine murume wako maybe I choose you over your husband you never know. Uri bisexual, all right. Antoinette, Talent is bisexual. She is actually even saying it in front of people, 1,400 people. After that, she's bisexual. If she was to choose between you and Beverly, I'm going to choose you because my feelings are kakawandira kumukadzi kwete kuvanhurume. Antiona. It's not something chekuti munhu anongouya palive papublic otaudza vanhu kuti ndozva ndiri. That means that's exactly who she is. Unozati I don't know how it works, but kuneva ndakamboya pana pamwe anoti you can find out later my feelings kuti akadai unengoni ma mixed anzi ma confuse amene anoti ma mixed what kana kuti amene iwa emotion or chi handisi mixed feelings or things like that zvokuti hauzivi kuti unoda varume here kana unoda vakadzi here but akuziva akura iko zvinezvi. I don't think she is a threat to your family too. Chandada kukumbirawo inini zvangu Antoinette Sis Melly ndechekudai handiti kana ndanchikumbira kuti mwana zvazvo ari kunzi ari kugweru iwe paunoitawo pepa chinonongawo kana ringave bhero chairo handitika handizivi kuti matoireti aya achipo here panhingaya pamberi peexpress aya paitengesa mabhero paya kana unonongawo kana dzingave bhero kana kuti uri kupinda mushopu uchitengera vana tengera mwana uchu aripo uchu wongoisawo pasaidhi zvako samai handitika giraji renyu ngarisapinza mwana uyu pakati. Antoinette ndakutaura sewe semuninini. Okay, thank you Sis Melly. Ukangofila wako unozati mwari anongokropafadza kuita zvinhu zvakanaka vachimirira kuti nyaya dzavo dzerape and what not dziende vavhurira nemakesi vaende kumapurisa things like that. Iwo hauna paunofita in, hauna paunokwana. You are just a mother, continue being a mother. Stop kutukana nani kana kutaura soft uchituka uyu handitika ukaona uri kupindawo nezvimari zvako wanonga zvimari zvako uri kutengawo kana chingave kuti wafunga kutenga mafuta chaiwo ingotenga. There's no need yekutoudza even mai Nathan vacho kuti ndakuendesa mafuta kungotora mafuta wakanyarira vane mwana achangozonza kuti pane mukadzi ako yapana pakadi akasiya kana mafuta nesipo handiona akadarika because it has got nothing to do with her handitika it's more to do with mwana asinake chaanoziva because pachazitiwa DNA sekutaura kwavaita vada DNA ikazobuda masasa akazodii handiti ndiye mwana wachona futi zvemukuru handiona kuti kuti mangwana asazodii isazonetsa hatred yake isazopfachikira kwauri kuchinzi ava mai ava zvakati hence iwo hapana chawaiziva waingoudzwawo nyaya wakatozoiziva watopindawo pai muchato kuti pane nyaya yakafanana neizvizvi ingoita the right thing. Okay. Aiwa ndinokutenda zvangu Antoinette. Thank you very much my sister and God bless you. Beverly ungomuudza kuti iyi nyaya uyo akapedza iyo inonzi chi lockdown iripo imapota akavhugwa povhurwa case right now povhurwa kesi voenda kukoti ndokuchanoperera chi kana yatongoenda kumapurisa haisisina nesu iyo voenda kumakoti vonoita zvinhu zvavo kumakoti koko kana DNA iri kuzorequestwa still you've got nothing to do with it. Zvema DNA acho haunei nazvo chero kumakoti kwacho kwari kuendesana iwo haunei nazvo ungoriwo zvako munhu aripo pakusapota murume wako kana pakungomira pakati kana pakungoonawo drama wakanyarara handitoona then zvoinda outcome yonobuda ikoko yabuda ikoko then iwona tivotangira papi iwewe chako chete continue being a mother because you cannot deprive identity yevana vako vaunawo kana mwana akabuda chinzi ndewabhevhu vese vari 3 vana vako. All right. All right, ndokutenda zvangu. Thank you very much my sister. Okay. Bless you all. All right, there it is. Ndo nyaya tanga tinayo iyo guys. I don't know if we have you know zvinhu zvinoita so talent tamirira kuti bhodha rivhurwe bhodha rikavhurwa because right now there is no way yaungaripota uri kuno. You need to go paground handitika you need to mirai kunyora makomenti ana masimba pano manimi endai munoningirira endai munovhura ningikiri
munoita zvaitwa zvenhingirikiri zebhodha ravhurwa, then you go there, wovhura case chakubatsira kana paine vanoda kuti uite aite maorganization anoda kubatsira kuti uripote case yako, then you open the case. Allow this lady Antoinette kuti kana chida kubatsira panobatsira napo abatsire napo, handitika zvinhu zvake zvidi zvikumwana, because it's not about you anymore. Handitika it's not about you anymore. Handitoona ndezvemwana, then muchiita zvinhu zvenyu. DNA inoigona kuitwa here mai vemwana vasipo, that I don't know. I think zvichida mai vemwana vari palive varipo vachinyatso vega. DNA test yemwana wangu inoitwa ina mai vemwana ndiripo. Vanenge vachida kusvika kumba kwedu as what? Because as far as I'm concerned right now, Beverly wachena nditi he made it clear kuti kumba kwenyu njani handikwanise kusvikako because ndiri mukwashe kumwe kumunhu. Saka izvo zvanenge achizoenda kuva chinoda mwana kune vanhu vandikasira mwana. On what grounds is what? So anogona kumira kesa baba vemwana, but there is nothing that they can do pamwana wangu ndisipo. I need to be there. Are you saying iwewe Antoinette right now, if she is tataura naye pano, if she is to say kuti ndikuda ndatengawo zvandatenga atinzwa panoda kuendesa kumba, uri kumurambidzira ndise mwana? Ndizvandiri kuti inini vanhu vachena nyange ukada kubetsera mwana, handiti mwana ada kubetserwa ndewangu here naisisi Melly atinzwana neipapa nditi mwana haasi mwana wagogoyo. Kana muchida kuenda kumba kwedu inini, you go through me, handiti sezvokutaura Antoinette kuti handitorina nhamba dzatalent. Fine, iwewe Antoinette kana uchiti hauna nhamba dzangu uri kuti inini communication between me and Beverly is through you. Why is it that kuti hauna nhamba? Meaning to say kuti you don't care, none doesn't exist to you, handiti. Right now kuti unzi unoda kubetsera mwana, if you want to help that kid, you go through me. She was my friend uyu paFacebook, akatonda unfriend after akingwa nevanhu. I hold nothing against you, but yoda kukwaniswa panyaya dzausingakwanisi, handiti. It's fine uri kumira uchiti kwanzi murume wako muchichichi. Don't have to stress at that point. If I wanted that your husband with just a snap of the finger kudai, ndingadai ndakangoenda kwari nenhumbu ndakangonoti murume ndauya ndatogara, handiti. I didn't do that because I don't feel anything for him, handiti. But as it is right now, as we are speaking, if you want to help that child, you come through me. Vosogona kuzoenda vana Antoinette 15 nere kunyemba uko vakanosvika vakati tauya ndini mukadzi wanhingi mwana wangu akapiwa zvinhu zvine poison akafa. So I have to know kuti ndiani aenda kumwana, ndiani ari kuzobetsera nepai, what kind of method are you trying to help nayo, toziva tionesana. Ndozvandambotaura tinakana ane musowane here wakati ndoda kubetsera mwana nechakati ndakaramba kwavo zvavo zvavanogona kungotaura chete. They're good at talking. Vakangotaura kasvika gumira mukutaura. So now kana achida kubetsera mwana ngaakubetsere mwana through ini mai vake. Talent iwe uri koko kuSouth Africa, fine. Tafunga kuti tatenga mafuta ayo ekubikisa wawati tiri kuendesa kumba. I know kuti ndi Antoinette ndoti gogo pane vanhu vachauya vari kuuya nezvinhu zvemwana vada kubetsera. You can go negrosari havambonirambi vanotambira because vari kuziva kuti muri kubetsera mwana. But zvekuti munozongoeri kana masvika yatovewo surprise kwandiri kuti izvo vanhu ava vari kunzi vauya handina munhu wandiri kuziva ari ikoko. Handid you get the sense? Alright, Tikukunzwa Talent, I've now opened the lines for people to try and talk to you, my sister. Talent, ndoda kukubvunza zvangu ava vana Antoinette vaenda havasisipo, vese nemurume wako nemurume wake Bevu wacho havasisipo. Talent, ever since ndoda kukubvunza, I want to ask you I want to ask you a question. Have you ever tried wakambotsvaga counseling here after all this waziva kuti ndo zvakaitika zvazonyatsosinga into your head? Have you ever tried to find counseling kuti umbocanceliwa kochita process yako wakadzikama, because inside of you une noise, une musindo, une anger yaunayo? Wakambotsvagawo here counseling yekuti ubatsirikane even pazvinhu zvimwe zvinenge zvichizoya pamberi? Ndakana kumbobvira ndakatoiwana because ndandisimbori comfortable kutaura nevanhu. How can I feel comfortable kutaura nevamwe vanhu inini munhu wandaitombotrasta ambotanga kundabvisa kudaro? Ndaizofira sei kuenda kunotaura nevanhu? So that is what has been eating me up. Kuti okay fine, this person I trusted him with my life. Handiti kuti ndo vanhu vakundibetsera. I pour my heart out kwavari. Akumba ndiri kusangana nezvakadai. Handiti votraya kucomforta at some point, votraya kundibetsera nepavanogona napo. Fine, this is what has happened. Ndabetreyiwa nemunhu wandaivimba naye. He betrayed my trust. So how do I move on from there? Wandingazotange kugona kutaura naye ndiani? The first person I opened up to was Sisavila. Ndiye munhu wandikazototanga kutotaura naye. And from then ndobva
Right. No, I do understand you very much. Believe you me, and I'm not gonna. Titombo judge. That's why I tell you no judgment. I do understand you. Even the first person that I spoke to is Avila. From Avila, then I came to you, and the thing is of understand what you are feeling and what you are going through. The more reason why I say Dishtanga live, ikuti guys, vamwe vanhu zvinhu zvamunoona zvavanotaura pama comments kana zvavanonyora kana zvatinoita pama live apa is because we are carrying zvimwe zvinhu, ingave hatred mukati medu, ingave anger mukati medu, ingave bitterness, but kokuti hatina kuzvitaura, hatina kuzvivhendera out somewhere else, and the next person ari mudhuze ndiye wandinopedzera shungu dzangu idzodzo. You see what I was talking about? Makuzvionaka, I'm very happy kuti she's very open. Ataura kuti she has never, and she's angry, sure. All this ordeal yakaita anoona therapy hana kuiwana, hana munhu akambogara naye akataura naye pasi, akangotaura naAvila. Avila akangotora Nyaya akaposta. Avila akauya kwandiri akati Nyaya ndikwanisa, I think dzakauya dziri 3 nyaya dzakadai so idzi, handitika iye achibva uya akataura neni. So all these years she has been bottling up mukati, handiti maona. Maybe probably starting from today anenge akutofila zviri better because azvitaura for the first time, handiti maona. So let's not judge her, guys. Let's try to help a fellow sister. Anditika, she has all these years achifamba madimoni aya mukati make, asina wekuudza, asina wekushare naye, asina kana wokuti ndotaura naye. Umano puts anopukanyika, guys. Umano maroga kafa, umano ma rate poison. Did it right muri say? Did it right? Ndokumbro just a minute about issue is. Inangu as known Anto Kupira Kujara, and I'm not taking sides because I don't want to come between, and this like I take between talent and space way back. But no doubt when wasati vachanga vabhasha munhu vachitaura zvinhu zvakaipa pamusoro pemunhu, people they should know kuti there are so many things that are hidden behind the story. Inini handizivi zvakawanda, but Anto is my friend. Talent aigara achisa mastatus maphotos achiti mate hello mtakateerera aigara achitoisa mastatus achitoti my man, my love, you know, Anto achitosenda mascreenshot achiti sauya ndionerewo mukadzi zvaari kuita, ndoita sei nemunhu from way back. Saka now hatichazivi because ari kuti ari kutaura nyaya yake, but hatichazivi sure was it rape or kana kuti talento atoriwo nemahidden motives ake. Now hatichazivi. Talent, I don't know your story my dear, but if you are lying shamwarika, I don't know shamwari ichikamwari talent, get your things right. Usapote uchinyepa my dear. It's not right. It's not right. Thank you, Sis Melly. All right, thank you very much. Okay. Right. So kune vari kubvunza kuti talent achari kuti pa open we case kuti nyaya ienderere mberi chete, ndo zvati ari kuda. Talent achari kuda kuti nyaya open we case. Hello Rain. Sis Melly. Taswera sei. Inini kuna talent kune inga and it's irape. We understand your pain and that's a different story. Pane nyaya DNA yetauka kuti DNA ngaitiwe. Suggestion yekuti DNA iitiwe iwe usipo akusi kunzi Bev ngaende kumba. My understanding kana DNA ichida kuitiwa usingadi kuti vana Bev ngaende kumba. Kunotogwa mapurisa, kunotogwa munhu wehama yako, kunotogwa vanhu veDNA, unoendesa mwana kuti anotogwa swab yoendeswa kulab, swab yodzoka, DNA yodzoka, and then you lay charge yako yerape and eating. I would suggest you do that. My organization abatsire anokubatsira akutoziva kuti akuenda kunobatsira nyaya iyi nekuti mwana anzi ndowaBev and DNA test ndaitiwe. Bev doesn't even
All right, thank you very much, Kola. Sis Melly, can I answer on that one? Can I answer on that one, Yes. I just want to stress a point on the part of DNA test. That even meaning anything that has to do with my child will be done in Diripo in not to me what they I don't mind. But in strangers, these people I don't want. Because as far as we are concerned, the base might be the father of the child. Underneath might be the stepmom of my child that did it. But at the end of the day, he doesn't know those people. They don't exist in his life. So why should I put my child in a position what? I would do that in the report. What I just want to be is I feel safe. I'm going get me right on that. Because right now I'm on my own pamana here. It's just when I are but so DCA pamana and as students my DNA test and this kurang and who carry on in my DNA test, the chief Nyaya. What that DNA test results in a very much and that was not consensual. And to look on the other side, the addition of footing and just took advantage of that. That is a case on its own. And after DNA test, case cheater who can actually my DNA tested, just retire at one time. It's not a problem to me. And I know it. Right now, if you listen to yourself, you're just sounding like a bitter record. Only bitter, and I know at this moment of time. DNA, mate, cannot eat blood sample. That does not require for you to be there. You are the one who is dragging this story. Stop being bitter for no reason. Stop it. No, you want to talk in the Ramanjo, Chidakutozo, I need your help. As much as I need your help, at the end of the day, you share your opinions. But my word is what stands last. And it in this. You are saying your side of the story is fine. If I can get this right. Because you say this is someone who is related to them. I don't even know them. Oh, you don't even know them? Thank you. So if you don't even know them, Sisi, I am bitter in anger. But at the end of the day, what I'm saying is, I should be there. And I just want to be there. Right now I'm in South Africa. What are you fighting for? What are you? Can I ask you a question? My brother January 2021. You want this whole story to drag for the next 6 months. You're still fine with that? Yeah, it's okay. I don't have a problem because like I said earlier on, if you say it's good, they decide to say, all right, like as it is right now, and it you can just continue they don't want to chip in after this life. It's fine, they can continue, we can go back to our life as it was and it. Because justice I want in case justice. So we're put statement then Bevel will be taken to court in is that what you are saying? This way. Yeah? No, I don't know, or something, I don't know. Exactly. Oh, Aripo, she's there. She's there. All right. Iribo, thank you very much. Regarding 3 more callers and then we are done because Nyaya ingazo pesira ya kutora imwe twist isiriyo ati kufarira. You said your opinions only, otherwise pamwe ndogona ngovara personal opinions and then kungota zve police. Hello, caller. Hello, Sis Melly. Muri raite. Mushe kanjani? Mushe. Inini ndiyakutaura nenyaya talent. Stand ya talent uyo ngasiye talent aende avepo mwana wake paanoitwa DNA because mwana wake anenge ari pafuko namai vake akatorwa nevaanira and talent is old. Vanhu ngavamusiya pedzishungu dzake zvaakaitwa naBeverly. Beverly akatora advantage yemunhu ari mwana mudiki
now he's trying to play the card that he was drunk. That is not fair. That is not fair to me. And talent, God bless you, you're a strong woman. There are a lot of women who are going through that shit and nobody's saying anything and they are being blamed because, oh, you were drunk or you were high on drugs. Good for you, girl. We are all supporting you. Thank you, Sis Melly. All right. Thank you very much, caller. 4 more callers and then we are done. 4 more callers and then we are done. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. Yes. Okay, sorry. Inini Sis Melly ndanguvunzawo pataurwa paya pekuti talent akakumbira dress after daily rape. I just want to kungovunzawo kuti iye talent wacho arikubvumira nestatement iyoyo here kuti akati vapedza after that rape akazoti ini ndoda dress akati. And then the other thing, andikuda kupindana naye talent what not. Attitude yake, of course, we are all victims, but that's not a ticket for bad behavior. The way even Lorena phone wachingotaurwa in good faith, our towns and yake public, so she must allow people to speak. We understand she could be a victim, sure 100%, but attitude yake, even maybe in the proposition yekubatsira, anotobowa kubatsira. Acha dzake ngazi yekuti director mukadzi wabheverly uyu auya kana tozvi vanongoda kwaita mubhacha akapati matauro akanzi mintu matauro anga achitaka which I can actually believe it. And even point yataurwa yeye yekunzi hanzi aitora mastatus onoti hey this is my love tikauti mutivhunziro kuti arikuzviramberi because mukadzi wemurume ataura but maybe togona kuti ari kupedhera murume wacho but mumwe mukola azofona kuti akataura. Is she disputing the fact that caller, by asking you those kind of questions, are we not going back? Patadarika udara. Okay, but he has because I think because yanga iri kuti ngatingotaura zvatinofunga about nyaya iyi case already case ichandiswa kucourt anditi irichavhurwa docket yoendeswa court, but now us going back and asking kuti ko pane nyaya yataurwa yedress yaya unobvumirana nayo pane zvakati akutodzokera back kumasure back to square one takuita ma back and forth and then it's not gonna help here. Okay, just one last thing. Public, she could be a victim to 100%. Only the court will prove that. But in attitude, I think I change. She cannot bash people. Hey, allow people to contribute the way they want. Accept another point and as no point of so they reject. But to the person or phone at school, I'm about to respond on our we don't know the truth. But I don't like her attitude. Thank you, Sis Melly. Right. Okay, guys, thank you very much. Guys, this is what I'm going to do. I'm closing up this show because I'm closing up this show. Instead, if I am to talk na talent, I don't know what the talent wants. If in the meantime, this counseling, then I try and find somebody I'm going to tell nae shake, ashimira maboda avurwe, and then I end up Zimbabwe panovurwa case. Because as it is right now, it's taking itakuita ungezifu tuku ewedzera. We don't know how she's feeling. We don't know what I feel say here inside of her. So by us asking, and saying wanda taku wedzera munagara nezvakatakura munagara chitorwadziwa nechekare, and of which I don't see it good. I don't see it good. Takuta ngezifu we are thriving on Nyaya. Talent. Do you mind or ndikakutsvagira muna nombo for the meantime takamirira kuti mabhodha avhurwe ende kuZimbabwe? Do you mind ndikakutsvagira na nombo fano taura newe noti kukutaura kuti upedze shungu zakakada kudi? Sometimes you need to vent out zvimwe zvinoshara na cancel achikukansela kuti nyaya idzi dzidi ungove even kuita kuprepare paunoenda kuma courts paya unge uri that anger iyaya inge yave nani kana kuti yati sererei. I don't know, do you need a counselor anombotaura newe?
because really I'm worried about you. If you go kumangikiri ku court with the anger that you have, my sister, truly speaking, you might be giving Beverly a case into a silver platter. Because in anger, even if you store my facts and my points, maybe I don't know how they so ukatorwa newe vakakucancela paka that cancelling aya it's more like therapy ukanyatsorapiwa moyo mako azvireve kuti zvinodeleta whatever happened in the past. No, it won't, but just to prepare you kuti kwauchaenda kupolice station vachinokubvunza vachinovhura kesi yako wakagara, you'll be able to narrate your story zvokuti mapurisa anonzwisisa. Kukanzi court, you'll be able to narrate your story zvakanaka wakagara pasi wakadzikama zvokuti vekukoti jaji anonzwisisa. Mukati ma-DNA iwa yaya uriko futi zvakare vanonyatsa kunzwisisa zvakanaka, because right now zvesure you have the right to be angry nezvinhu zvisi zvakaitika, and it's not easy from makore esaya wakachengeta wakabottle out up zvinhu mukati, and at the end of the day munozoya woti ndikudhaucha kuti mwana ndewangu. But I understand, really I do understand. In personally I do understand. I don't know ombofunga nezvazvo. Sis Melly, it's fine. I will talk to the counselor. It's okay. All right. Mboyatsafunga kone zvazvo, and then if you are really into kuti kuda counselor zvesure, tinavo vechikuru ma counselors for free vamunoita schedules zenyu pa WhatsApp apa mongotaura vachitaura newe muchitaurirana open up so that you be ungofila ka unotonzwa newe mutoro kuti kune mutoro wangoreruka, so just by talking to them vachitaura newe kune mutoro wabva wareruka, and then paunozoenda unenge wakunyasoziva kuti right zvinhu zvangu zvakamira zvakadai ndakunodai, so chinotaura nyaya yako neyazonzwika zvakanaka. No, it's okay, Sis Melly, it's fine. I appreciate that. All right, thank you very much, talent. And chatori makolas akuramba chifona, but I'm not gonna take any more callers, guys, because it seems that we cannot gang up on talent, guys. If you are not understanding what she's feeling and what she went through, then and remember, talent being bisexual, wangu open up on somebody else. They cannot something chawatanga kutaura pano kuvan. Wangu sati right. Look at it this way, guys. She's hating munu uyu. Sexuality yake chaicha iyo hana wanga kaudza kuti ndicho zvaari atanga tozongozvibhesta pano kuti boom through anger yaya yamutuma kutaura zvimwe zvinhu hanimaona zvanga kabotla futi mukati all these years. So guys, please, let's understand this child, let's understand this lady. Antimaona through anger yake yezvisi zvakaitirwa izvi pesa she has been bottling up even sexuality yake hana wanga kamboudza kuti this is who I am, ndo zvandiri zvazongobuda palife boom ngakazvisuppressa. So you can just imagine, imagine what she has been going through, what she has been walking all along akatakura inside of her heart. So ndokumbira nemi madiaries, please let's not judge her, instead let's support her. Andika just kungotaura support, kungotaura naye kana chine mamwe ma lesbians arimo anzi my bisexual people anenga aripo pana. I've seen a lot washoti Sis Melly hook me up with her. Now my comments aenda nisina kutora screenshot ndizvo screenshot zvenyu kundinetsa izvo kuita team screenshot ndizvigone varipo vanoda kutaura naye, you know, just to talk to her, and I don't know support yenyu andichimaona kuti muchingotaura naye, please get in touch naye muchingotaura naye chingotaura naye. Varipo vakafanana na iye ma bisexual anditika isusu hatina zvokuti munhu akadai munhu akazodai munhu akasadai zvinhu zvanoita behind closed doors ndezvake atine nazvo. Anditika hands don't just believe everything that you are told. Constance, I go with what I'm told. I just go with what I'm told, otherwise I won't be able to handle the show. So zvandinenge ndaudzwa ndizvo zvandinongofamba nazvo, handingazowedzereri zvangu inini kana kunotsvaga zvimwe zvekumakuhwa eku-next door zvataurwa nemunhu. I take that word kuti ndizvozvo, anditi maona, I take that word kuti ndizvozvo. So guys, vekuma-angry face tinokuchingamidzai zvakare, munobvumidzwa nema-angry face enyu hate ndo zvinotaridza kuti tiri pashow kuti ati vamwe vanoti hatibvumirana nazvo, vamwe voti tinobvumirana nazvo, zvinoita kutaridza kuti group riri life.
my angry face, we welcome you very much and we love you very much. And chika hanzi support tochika kubvarurwa andifunga kuti anokubvarurai. I don't think kuti muno anokubvarurai, but let's just understand it. That's why the more reason why I'm not picking up my calls SI ari kufonwa pane my phone, because yakwenda the other way around. Nyaya, it was about her story. It was not about my story. It was not about your story. It was about her story. So now, thank you very much, talent. Mwari wakuita zvakanaka tozotaura kuseri tichinzwa kuti zviri kufamba sei. All right, Sis Melly, thank you. All right, bye. All right. So guys, panasi tagumira pano. But is it fair to handle issues like that, Sis Melly? Yes. Nawe Genius Nelson, wangoti that ndi handle say. Genius Nelson, wangoti that ndi handle say. How did you expect me to handle the issue? Because the issue is going. But how about we run? These people, they agree upon. Kuti varikuenda kumapurisa kunovura case. Unfortunately, we can't open a case yakada iso muno mu South Africa. Case yakada ino open wa ku Zimbabwe. And that can only want, you know, that iye muskana aende ku Zimbabwe and open a case. It cannot be me who's opening. And that ground that new statement yake ari papo. So how else were we supposed to handle the case? Hatina mahandle case because we are in a foreign land. Tese inina talent. Case inogurwa ku Zimbabwe, not mu South Africa. And then yavurwa case voenda ku Zimbabwe, vo kana chinda ku court voenda ku court. Court ndo inobuda chi, inobuda final answer, final verdict ikoko kuti aiwa zvechokwadi pakadai sizvimwe tisingazivi. And itika so anzi mati you just believe said drum. Masides au yapano SR2 andika masides au yapano SR2. There's nothing for me to say kuti chakazodai zvari kutaura iye pana kuti ndi believe in comment section andika I would rather kuti isusu ti believe chi tito believe zvinhu zviri kutotaurika kuti akwanisa kubatsirika andimaona, because otherwise apana chinenge chitika. Atina kuya pano kuzo destroy talent ushu. Atina kuya destroy talent isusu pano. Atina kuya destroy talent. Atina kuya destroy Beverly. Atina kuya destroy Antoinette. And we tried by all means to stay neutral. Taramba tripakati tikavabvunza what they both want. And vakabvumirana zvavari kuda zvinove ndo zvavari kuzoita. And saka isi ndopatagumira indazorega kutora macalls, because now it's a comment section. I know comment section inenge yakutaura zvainoda. Handitiona comment section inenge yakutaura kuti aiwa isusu azviti ngazvidai she's rude. Yes, of course we might have seen the rudeness in her. And but are we also seeing somebody who's hating here? No. Saka ndati inini andingagoni kuti ndide zvinodiwa nemunhu wese. I cannot be loved by anybody, everybody anzvadzi andisi mari. Izvo zvindakamira ndakadai inini I think I've tried my best. Anditika exactly Ashley, I've said my piece, but it's still kune umwe munhu anoita kuti Nyaya ina kuhandliwa zviripo. Anditika but vawirirana pano, so you aunga please munhu wese. Even panoitwa Nyaya mukoti chaimo chaimo outcome inobuda munhu achinzapuwa 20 years, vamwe patent 20 years ishoma dei apuwa 100 years. Hakuna munhu angafara, hakuna atingafadze munhu wese. Guys, mukaziva izvo munenge magona. Tinongoita kusvika patagumirawo. Handitika tosvikawo patasvika chete. So vema angry face, don't worry about them. Avo tiri kuvagamuchira nemaoko maviri. Inyaya yekuti pataurwa nyaya yelesbian, yekuti she's a lesbian, vanoda kuita support nokuti vazhinji I understand as well vanenge vari against zvinhu zvakadaro, sexuality dzakadaro. Handitika vazhinji vari against sexuality havazvibvumiri because of Christian background and what not. But on the other hand, vema angry faces also, you must know kuti isu kana tiri pano, inini personally I'm not here to judge. I'm not going to judge anybody. If I judge, ndavarira mumwe munhu panze. Ndikamira nezvandinobhilivha nazvo inini. Handitika ava vanopi zvavanobhilivha. Handitika ndatoluka biased kwavari. So I try by all means kungove munhu ari neutral. And so when my angry faces, I do understand them as well. Because vanenge vaine zvavanenge vachiti ko yaipi futi itakupromota, you know, because ava believe nezvavanenge zvitendero zvavazvibhilive. But inini sa host ndotongomira pakati. I don't even have to I don't know. Ndinongomira pakati.
So I understand both sides. Vanoti ndi support and no support. Ini changu ndinongomira pakati ndo pandinenge ndiri. Anditika kuplease munhu, especially muzimba anenzara. Muzimba katomirira kuti government iyoyo ibve iyo yamunangagwa iyo. Kunonetsa. Muzimba kuti achitongomuka makuseni anotongofunga kuti rega ndinde pa Facebook ndimbonotsvaka munhu wokutuka asi ndimbonobhasha ndiri ghost account. You can never please such a person no matter how much you try and do good. Hazviite. Remember vakawanda vedu panapa tinongomukira pa Facebook. Hatina mabasa kungomukira kuti nhasi ndoda kutuka Melly, ndoda kunotora picture yake, ndoda screenshot panenge atanga ndoenda ndinoposta ndomushauda. Andimaona ndo zvatinenge tichitongomukira makuseni. Vari kumabasa avo izvo vari kumashifta vari kuita mari dzavo. Isu tiri pai pamalife dzara hatina mabasa. So ghost rinoizongouya ropedzera shungu. Maghost samunoona vahwira itsitsi vaya itova nematirai vanotodawo Jesu, vanotoda Mwari, vanotoda nyasha, vanotoda nyasha dzakasimba. Vaya ndikudzei maghost akawanda munotoona achitenderera achifamba achinyora, because mukazvitarisa the same ghost every day vanomuka makuseni kuti nhasi toda kunonyora kuti kudii about Melly, toda kunonyora kuti kudii about zuva, toda kunonyora kuti kudii about ningi. Handiti because avana chekuita. Kana domatisire kutengesa chero hana anotokuudza kuti uya upi uya anonzimelero andobasira kuba mari dzevanhu, anoba mari dzevanhu Melly. Handiti iwe uri kuita you are not even selling tomatoes. Melly ari nani anotengesa hove dzake? Melly ari nani anobika sadza achitengesa mukonomo? Anobika machips achitengesera vanhu mukonomo. Manenge ari ane kashopu kanobika kachitengesa, ane kashopu anoita zvinhu zvake. Akatovharirwa nelockdown ndiye ari mubhawa zvachitengesa doro rake. Lockdown yakavhara zvimabhawa. Handitika anotoita tunhu twake. Murume anomuka makuseni achibikira murume achienda kubasa. Iwone hauna kana ghost rinesina kana mubhedha wekuvata chaiwo mubhedha chero kana sikorokoro kana nebhasikoro chero kana harina. Asi rinomukira pa Facebook kuti ndoda kuenda kunobhasha Melly every day. Saka ungasura chita business problem nevanhu vakadaro. Hauiti problem vanotoseka nekuvanzwira tsoti Mwari dei mavapawo wisdom. The more they get wisdom yekuzama kushanda kuti vazviitire something neupenyu hwavo, havangofungi every time kuti munhu uyu anorarama nemari dzekuba. Havangofungi every time kuti toda kutsvaga nyaya dzekutuka Melly, kana kuti toda kutsvaga nyaya dzekuti timuti aita chakati, ticreate nyaya dzekuti azodai, kana kuti azodai, because vanenge vari busy neupenyu hwavo. Vari busy right now. Vane upenyu right now, they are busy neupenyu hwavo. Vamwe vachingori busy kuti kwai toda kutoresa ningi. Moti tichamatarisa maghosti, isa tichatomatarisa tinotoseka. Kutoseka ende kutopfurira mberi. Mukavanonzi Melly muinde munowedzerawo makomenzi enyu, mutotaura kuti masirira zvimwe mobva matutsira. Handitika mozouya kana takuya kudiaries toita zvepano padiaries tofadzana pano padiaries. Kana mainda ikoko you are allowed to go put makomenzi enyu ikoko, moseka komofara ikoko. Life yaMelly iri kutoenderera mberi, yakagara ichingovepo before diaries, ichingove chimwe yakagara ichingofamba nezvisikorokoro zvake before diaries. Melly akagara ichingove neka life kake karibho kangori nako tikaribho kari nani kanogutsikana nako. Handiti maona before diaries. Saka vanohumana regai vavati vachanyarara dei vangoendawo kunotsvaka kana kutouya pano padiaries kutaura nyaya dzavo chako tavabatsira avo kuti vavhure zvebusiness, because maghost are bitter people hiding behind the ghost account nekungoshandiswa kuti rega ndituke ningiwa usingafi wakaziva asina basa newe. Isi life dzedu hadzimiresi because kwai watukwa neghost account. Haimbofi yakamira, handimbofiwo kunhu ndakaendega kunzi my wife because ghost razodai ndeni chingoiwo my wife. Zvakaoma ini zvakaoma zvinhu zvachona. Saka guys ndo nyaya dzeshe dzinenge dzichiitika, tobatana zvaka tari uri kuseka. Ndeni chikonzi ini my husband supports what I do. He supports chasingadi kutukana. Zvekutukana akati ndikangokuhwa kuti watuka tora foni ndiri ini ndo mandobva ndatobvisa Facebook iyoyo. Anditiona ndo panobva ndatobvisa iyo mazano ntaninga deyanga ari mamweka deyanga tiri kutobatana izvo zviso tiri kutoti musa 31 July apa guys toita sei tione kuti tafamba nezani taibvisa pachigaro. Anoona zvinoona kuti ngofunga toda kutaura nezvaMelly kwai Melly azowachiswa, Melly azowachazodai. Mambo ndiona ndichiwacha ndochane washing machine ini ndawachiswa kupi? Kwamaona ndichiwachwa kupi? Ndochane washing machine ini ndawachiswa papi? Mundisiye kupindura kusapindura handisi coward. Don't mistake my silence and what I'm matured. Hatichaiti takapfuura zvese zvazviya takungoseka iko zvino.
soko mume muchingozvinetsa muchingofadzana nema muchingosimbisana muchingokoresana ikoko kumagosti muchingokoresana magosti achingokoresana mucomment section machingokoresana mucomment section kuti tamusugadzirira size ipi size moiziva size andopfeka ini hamungaizive ndamungaigoni izvo zvino tiri kungoi my wife imi muchingotiti tamugadzirira size hamuna size hamunofamba kandigadzirira. Because I'm assuming you didn't make me, you can't break me. I can only be broken by God. And to those who does, hey, he said, no, time would say, I don't need to justify myself to anybody, and I don't need to show a mimi. No. Akatanga basare diaries ndiye charipedza. Kana rakatangwa na Mwari chapedzwa na Mwari. Kana rakatangwa neni zvinoparara zvinopedzwa neni. Zvinopedzwa neni. But kana zvakatangwa na Mwari zvinopedzwa na Mwari. Saka muchatota mutambura mukatoita bita mukatozviunzira macases isitatowe busy takatodarika takatokumbira takatopedza takutonamatsa mufunge muchingoti kunyepa feki isi takutonamatsa takutokomberera zigomba riri kuenda nerimwe level muchatongo. Now I'm having my sister kunsendera message panapa hanzi matongera favor maEda Lorraine mukandisiya inini. My sister is sending a message. Umana, my sister, andina kutongera favor akunsendera message. Akunsendera message. Ndozvita zati ndakakora ukoona uchigarigwa pasi. Mirenje chavapindura again gwapindura. Ukoona uchigarirwa pasi uchivhurirwa group wakakora guys ndisirewo my life nema likes please. Kana ma angry face awo. Ndisirewo my life nema likes ndakakora ndiri vakorinde chaivo kugarigwa pasi kuti ava tidakwaga ndiani vangani vanhu ukoona uchigadzirwa group wakakora uri vakorinde tiri kurira vamwe vachaunza macases behind that ghost account those ghost account kune vanhu variko. You bring cases upon your lives wo isi tiri busy kuna matribe muri busy kuti meli one day ona zvinhu zvako zvisingafambi zvakubhenda zvakudii uramba uchingoti meli everyday meli akatenduka akarependa akachinja kudhara akanosarenda pacross kuti ini ndauya Mwari zvandakaita izvi ndatosiya handitika iwe uri kungoti meli uchingodaja mona zvinhu zvako hazvisi kufamba zvako zviri kubhenda zvako zviri kudai woshaya kuti zviri kufamba sei. Tiri mvura hombe ini mondisa ukulevhura namaitituko ndiri kumvura hombe kuvhurirwa gurubu musatambe musajairire musatambe ndi apa paunenge anenge ari maghosti oga chete kutetadza kuya neoriginal account muzive kuti wakakora uri vakorinde asi hazvindifundise because ndinozadzenzamdamzi ndikaseka ndikagara pasi ndikati nhasi izvo zvichamisa tukwarungani munangagwa tukarungwani uyu wekuamerica chai Trump uyu anobvarugwa kangani kuzoti meli zvako kuzoti meli yako ndobva ndabvaruka nokuseka kuti saka ndirimo mukategori yevanhu ava nhai ndirimo mukategori yevanhu ava saka ndiri vakorintezvo rambai muchindikoresa ndiri kukora ndiri mukorinte magosti ndindikurira asi panguva yamuchazonyatsokuzoona zvinhu chaiko kuti zvakunyatsokufamba vanashanaumwe vandokudzai ndo mamwe magosti anenge ariko zvaodho tisina hedu kana kumbonzwa mashanaumwe igosti indongomuona pakawanda panenge achingozvitambira ake achingofara asana mbona riri gosti riri bhita pazi remagosti mamwe ndongoona ipapa pandongoona achingotamba achingofarawo zvavo hameno kana chizotuka ikoko bhoza atiko hatizivi tinei nazvo but pano tinenge tichingozvisekera handitika exactly Clara kuvhurirwa kuti tida kurivhura rameli chaiko malove namalikes for me guys. So guys ini ndokudai mose nemaghosti I love them as well, I appreciate them as well handitika regai vaite yavanoita ko regai vatambe yavanotamba ichitamba yatinotamba guys. Musakanganwe nemusi wechitatu handizivi kuti ndogara ndokupai heads up here kana kuti ndongonyarara I don't know. Nechitatu guys tisangane pano nyaya iri pano nemusi wechitatu ndoda kuti muiterere kudzimba dzenyu vabereki kana muripo vabereki please ndoda kuti mugare kudzimba dzenyu nemusi wechitatu muine vana venyu vasikana paside. Nyaya ichauya pano nemusi wechitatu I want kuti vana vazive vadzidze vanzwe from
somebody achashare nyaya yake anditika kuti mawig aya maexpensive kana ari mawig edu ndeefeki kai maoriginal wig aya vanomawana sei zvine mubayiro wakaita sei pavakapfuura napo mota dzimwe dzinenge chidrivika vakadziwana sei vakapinda nepapi ndoda kuti mugare nevana venyu kana mine vana vasikana vati kurei vaya vanoemva izvi vanofollowa izvi ndiri kuda chakati vachipesera vazosvika pakupinda handitika muzvinhu zvakasiyana-siyana nekuda kwezvinhu izvi mawigi angave mafoni anodhura kana chi please live yeWednesday mwana wako pasaidi iwe pasaidi bayirirai muone mese live nemwana anditi because ndakati ndichinzwa nezuro I was shocked for days pakauya nyaya pano pakamboya nyaya vasikana veJoburg vaviri vaiva munozviziva imimi andika pakamboya nyaya vasikana but this one ndakashamisika I was like what though zvine mamwe mabig names arimo mukati will try by all means kuti mabig names aya hamene neconsent yenu togona kumabudisa kana kusamabudisa hatina basa nazvo but musakangana nemso chitatu guys tosangana pano tikwanisa kuti toita se Prisma aiwa don't worry man iwe aiwa zvinakana nebasa Prisma ndiwe mufti uri Ghosta sauri Ghosta akwanisa nambokona chituka pano ngokona chozvitambira ako pano hazvina basa izvo seyakadaro anditika so iri bo guys tosangana nemso chitatu andika bless you time ansandapiwa time ndichapiwa mangwana anzi ndukeni 6 year no 6 year old achiri mudiki I think vana vati kure vari ku secondary ku high school vaiva ndo vana vati sikuda kuti muone live inavo vana vari ku high school vari ku high school kana ku secondary school ndo vanondoda kuti muone life inavo vateerere vangoteerera chete just sitting down vateerere then after that toona kuti havachinjere pfungwa dzavo anditi maona so guys maitsa yenyu mwari wakaita zvakanaka time I'll update you on Wednesday time ndichaisa Wednesday makuseni ndichaisa Wednesday makuseni time kuti time dzedu inguvai anditika then ndiachandipa time ndiachandipa time kuti time zviri kutanga nguvai anenge ari free nguvai ouya achikudza pano achikudza ega pano ende ndo zvinongoita mwari ndakatomubvunza kuti wakandizivirepi akati ndakakunzwai muchitaura kune rimwe gurupu rema iro rekuma izitv 11 ngokupika ndinotsvaga Simeli I want to share this Sis Melly mushaya Sis Melly I saw your comment but ndichakufonerai after then ndokuitai hook up nemusikana uya andina kuignore comment yenyu ndavhara macomments macallers akawana anga achifona anditika anga achifona because macallers akawana anga achifona panapa ndavhara because kwayanga yakuda kuti tena twist ichena ndaona tingakanganisa munhu so ndichakupai personal number yake and then mozogona kutaura naye sasisi vakuru I trust you sasisi vakuru mundimana sisi vacho mukarasika munenge marasika ndinonzwa makomment ogona uya ndoti sisi because takatasira will be looking also up to you kuti handisisi vahombe handitika so yeah thank you guys I love you all bless you and thank you mudiaries pane mudiaries anonzi mirai pane mudiaries anonzi pane message yapinda pana mirai yabva kuna anonzani princess pane mudiaries anonzi Rita thank you very much Rita atengera vana princess food warmer Rita mudiaries uyu atengera vana princess food warmer guys nditendereiwo kuna Rita uyu atengera vana ava food warmer Rita atengera vana ava food warmer isho food warmer iyo so Rita thank you very much kuti business yavo rikwanisa kubudirira thank you very much Rita iyo food warmer iyo yabva kuna Rita yapiwa vana princess kuti vakwanisa kuita business ravo rechikafu zvinhu zvavo zvichifamba negwara handichimaona so tinokutenda Rita mwari akuitire zvakanaka so chiri kuitika ndechekuti ndichatsvaga permit so that I go there na Lorraine nevamwe vanhu vari kuJoburg tonosvika timbovhizitira vana ava paground ini wacho ndamboona kuti paground what is really going on anditika mapepa pane munhu akati achanditira mapepa ndoendako inini tononyatso interviewa even bva kuhanzvadzi tiri paground tosiya tatora hanzvadzi yaiya toiendesa kupi kwaGanas kwaari funga kuenda kunogara kwaGanas kuya isusu so ndichatsvaga madiaries ari willing ari muJoburg then tofura tichitorana tese toenda tononyatsoona kuti ndepapi tichinzwa nyaya yacho tiri paground
antimaona then ndozodzoka hangu. So because pane munhu akavolunteer, so kupera mwedzi ukapera ndobva ndazosimukawo ndoenda ndonosangana nemamwe madiaries ko kuJoburg, toenda tese kushanyira vana princess apa tichiona zvakare situation iri kutaurwa tiri paground, tichizama kutaura nemurume womunin'ina ushu, tichinzwa kuti pfungwa dzake murume womunin'ina uyu waprincess uyu wehasha uyu, tichinyatsotaura naye, tichinyatsofeya nemuromo. So man to man tisina mawigi musi wacho, man to man tichitaurirana, tichinyatsonzwa kuti chii chiri kuitika, problem yake ndeyei, titange tiite move on. So guys, bless you.